Hi guys, you see. Hmm. So, guys, what do you say? Moga na mruku ndidzo, man. So, just, to be on this way. See. Oh, yes, kuona manje, manje just tangenda mbotasha kufila kutsamba tsamba. Ndinozokura kwa sikona ma comments, manje nditangenda kufila katsamba because ndikuita ne-laptop, ndakaita soft up. Saka, guys, Jesus, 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 what are you eating? Right. Guys, couldn't say Coco. Ndikuona nekureka but ndikatanga ndapedza kuisa chipepa apa then ndienda kuona from here. Alright, svike ndione from tanga ndamboresa vanhu kukurai zvisi guys apa ine ndiono kuti zvodi mwana wadhimai wamuka here mwana uyu warikufinha kupinda guys itai muchipinda ndikonye kuzvibhokisi ukoko handisi kukuonai. Antonia Mutando, sei, Tokozani, Mulalea, Munkai, Trinosi, Lincoln, we see Lincoln, Kumbigi, Redi, Paida, sei. Oh, Toshikawana, iwe. Rubatsiro pure sei tari zviri sei muzvimwe nyenge dzok mudare makaya shinga creation lc hova maria mangani kuri sei Wilma mabika noma kufa sei Rose B zviri sei Gogo Charity Maborimbo we say Fulo Moran too. Say Thomas Nzanda, Precious Monica, we say Modesta Katio, Lincoln, yes, I say. Only Lincoln is it and they are not changing your voice. Miss V, Faith Mponda, Rumbo, Masukam, say, praise, yes, Budi based on Dukukonem's. Dula, I saw that you. No, I don't know what we are mooking guys. And so that what is that? Look, so did we? Look, so did we? Nini ndio inonzi tu Dubai chaiyo. Ningi ndio tu Dubai. Right, let me see. Lokadia Chadunga say bright so masondo Abigail K. Omi Jamba Shelter Pamire
Carol say ikoko kwauri. Maybule, say auntie Maybule, say. Oh, once I love the poster rewriting. Thanks. Didn't I gazira janite just a good story one. Mr. and Mrs. Mofela on point. Ah, yes, very true. Don't get to Askana. Nekakomana. Ndona zviramba kusakara vanonetsa vanhu vakadero vanonetsa zingati musociety medu. Yes, vanotinetsa. Ndikukona kurekera esiderera ratidzo dova stempilo mo yaziteti ndokamuruka nemusika wako vanonzi sitembe ava ndositembeni chaiyo hatimbori kureberana. Alright, I think ndakupedza ini ndakupedza vasati vaperere vanhu vacho guys. Nhasi makawatisa why oh my god guys takutorya guys mawatisira makaita vanhu vasina kuita guys kana ndisina kumhorosa enda kutoti sorry in advance guys because vakandiwandisa ini Sweetie Udebulu Sister Eunice Maruta Sisi vakawatisa guys sorry mese mhoroi mese zviri chakumanya kudai guys handikwanisi kukumhorosa mese ndikuita nhasi ndiproblem ndekuti ndikuita nelaptop saka handina mouse yacho yekumisa ini moso mhoroi guys handisi kugona ini kuyekera chinhu chacho chiri kumanya ichi. Anyway, saka rekaita sei ndiedhe but musati matesa ndaedha guys ndiudzei ndezvipi zvakandifita kudai kuvhura ka ndise ndakuda kudeedza varidzi veshowo vatange kuuya kuvhura kudai kana kuti kuvhara kudai ndoita sei guys tell me ndovhara kudai here ndinyatso kupedzera munhu nhasi panapa ndinofanisa kumukanda kuvhara kudaiwo so zvandakaitere guys ndiudzei ndovhara here kana kuti ndoite sei handisi kuziva ini sei chitonge rimwe divi rakaita rimwe hombe rimwe rakaita doko. I don't understand. Ndimanyada ndigirira panapa ndinotonatsa kumuwira. Leave it open. Alright, open. Bvisa cheblue chipi cheblue handisi kuchiziva cheblue chamunacho ndine juice reblue akakasweka kaonekekini right. Survive. Yeah, okay. The jeans one's open, right? Ndakuya, all right. Sisi. Shema. Yes, kuri sei. Ndirikunzwika bho. Kuri bho. Huh? Ndirikunzwika bho. Ah, good. Yes. Admire where? Handizivi. Pamwe akanga moti nhakari boxi ka. Msodaro noinvidiwe. Ikikinisukira. Sisi stembi. Sisi stembeni. Sisi tengi tokuti mhuri seke ndikuoni handikuoni. Oh, handisi ndechero. Sisi sei. Mabarangisha. Mabarangisha zvaita sekuti mabarangizwa nariko. Namofela. Makusinita kasinichi, tell us please. Saka tombomira admire. Handizivi nekutaripini. Guys. Anoya. Yeah. Anoya pamambo ngarara kana uri munhu unenge uchiita manights there it becomes difficult. Anoya. Wazi na maibhula ari kuuya kubika 2 minutes. Saka nombofana mhoresa zvangu mashemarienzi ka. Aiwa ndakupa chitanda changu chakuenda manje chitanda chaanemi manje. Nhasi wanzwa bhata. Mashemarienzi ane rudo. Tauyawo mumusha menyu. Yes. Titambirewo nerufaro. Tati nhasi timboya timboswetandadzana nemi. Nesu mbuya kwamasawi.
I hope you will have a great day. How yaka? Kokumbi. No, kumbi amene utali kumbi pinde shamwari. Kumbi uyakuno. Kumbi, where are you? Kumbi, guys. I hope kumbi hasitombotsanga kumbotofunga zvokuti umbonyora song ikoko. Aiwa nhasi chimuti chinenika. Saka they follow my instructions. Yes, but what about kumbi manje? Kumbi hasitombomuona muconversation. Asinamupa lingi kumbi. Anouya. Kusaka mashemarinzi ngavambotisirawo kamanhingirini happy emojis timboona kuti vanhu vari kufara here tisati tatanga zvedu kuenda nacho. Ngavaise mahappy emojis tione kuti pakamira sei apo. Mukasaita mahappy emojis hazvibude. Pakaipa tiri kumaona akaipa ngavaise tione zvedu tifa kaka ucha my goodness nhasi pakadhira. Right, anadimaya ngavauye kako mana. Anza musi kunyatsa kuoneka mese. Right, now regedzai mai mofela vambobuda chirongwa ndechangu ichi, regedzai mai mofela vambobuda. Vada kugandira nepawasingakwana. No, ngavadzoke atinga zvina basa, ngavadzoke mai mofe. Usanyanya kundisqueeza. Ukandisqueeza ndinokubvisa. Nhasi ndini ndiri kutonga pano. Ndo pakati pashema. Amaibhule vakadiko zvavavo. Inga amaibhule vane rudo mani. Hey. Mese mashemarians mese mune rudo. Dai ndanga ndichikwanisa kuuya ndichikuhaga one by one. Zvanga zvichiita nhasi. But aiwa ingoziva kuti mune rudo rwakanyanyisa tinokutendai chaizvo rambai makatsigira chisikana ndechedu ichezvo zvichanga chiri mustress but tinoda kuti chibve pano tichisekerera ikona kutaura. Vanhu havatina mainhikirikiri namemasawi asi memasawi tinodoka. Mamasawi segera kuno kumamasawi zviri sei? Vari on point here mamasawi? Yes, on point. Munochengeta zvenyu. Thank you. Ndo vanondichengeta inini. Yes, so yeah, that man, are you ready? Kana kuti usati. Ndingoisa kumbi. Admire mene vari kumira kumbokanika mene ndinoti admire apedza here kukanika zvari kukanika. Zvinoka admire zvatoitika ipapapa ndo panotangira mabharangizha acho ipapapa. Tichataudzana zvinhu. Admire I think ari kugadzirisa what I tell you signal. Oh my god. Ndikumbieroyo akomana. Vakaipa. Chirando vapinda. Zviri sei chirando? Masura sina adzimai. Kaswera vaiti zvazvinoita chiranduka isu tinobva tangoirova payakanganisira ipapo tinobva tangoirovera ipapo. Nyaya ndeyenyu isu hatisungirwa kuti titange kupinda mumba menyu musati mapinda. Nyaya ndeyenyu kana mazoenda kumujecho kuZimbabwe hatisi kuda huni ihoyo imunotanga kutoya mototimirira kwazvenyi handitika. Yes move. Right, pagadzirika. Right, Mashemarians, as you know, nhasi tine imwe nyaya iri panapa. We started watakaita wainzi mudheto online. Yes. Mudheto iwoyo takaona kuti hazvingagumiri just mudheto online. Takusungirwa kuenda on another level. Yes. Saka the new level of today, it's for Shema and Admire to know each other.
toda kuziva kuti vanhu ava vari kuzivana here kana kuti vanenge vachingoemerana panhingirini pavo paskrini apo zvavo vasina kana chimwe chete chavari kuziva. Saka I've got a couple of questions for them and my answers. Vandipa my answers. Saka ndichaona kuti panenge pakamira sei. Right, Admire haasi kuziva ma-answers aSharon. Sharon haasi kuziva ma-answers aAdmire. Tiri kuwirirana here vasikana navakomana? Yes. Handiti hapana watambopanana manhingirini ma-answers. Handiti kama question papers nema-answer sheet hatina kumbopanana. Handiti hapana ari kuziva mumwe ka? Yes. Adyiwa hatisi kuda zvekuzotwa masawi mariga. Handiti ka? Yes. Right. Kumbi aripo pakundibatsirawo inini zvemeti izvi zvaindinetsa, saka ndakumbira Kumbi kuti andibatsire nema-statistics. Saka Kumbi ndiye achange achiona kuti ma-questions ari kupindurwa nemazvo here tichibatsirana. Asi statistics kuti akundwa ngeupi, musabvunze vaMasawi, bvunzai Kumbi. Anenge akutwarirwa hayo hatidi, anenge angodyiwa ngaangoguma chete kuti aiwa ndadyiwa, toenderera mberi. Right, saka madzimai nemadzibaba, vasikana nevakomana, are we ready for our questions? Kana kuti timboona kuti mashemarians vari kufunga about it, tione kuti vari kuzvifarira here izvi nekungoita kana kuti kana tuma amenhu kuti vanoita sei, vari kuzvifarira, tingoona kuti vane rudo havo, vanenge vane rudo. As we are ready. That's good. Right. Saka zvatinoita manje ndezvekudaiwo so. Because kwane yavanoti 50-50. Kusaka zvatinoita ndezvekudaiwo so. Handisida kuti ndipike kuti Shero tanga iwewe kubvunza question kana kuti nditi Admire tanga kubvunza questions, because ndikadaro automatically tinokuzivai vamwe kana mazodyiwa munoti amasawi makariga. Saka what I want to do, ndoda kupa Admire and Sharon an opportunity yekuti just guess, anenge agesa to the nearest ndiye achatanga. Just guess, how old do you think I am? Anenge abhotomuka ipapo anondichembedza ngamba agara aziva kuti achabvunzwa mibvunzo yakaomarara. Anonditawo mwana mudiki ndichamupa ma-easy questions. Right, handitoni? Shema. Matanga. All right. Ndogona kupega pa 47. All right. Shero. 45. Right. I'm turning 48 musi wa 28 September. Thank you, Admire. So, the question starts with you, the gentleman of the house. Admire. Here is the question. Probably this question belongs to both of you. I did a little mistake here. What shoe size does Sharon wear? Shoe size. Yeah, shoe size. Muchandiregererawo ndine rurimi rwechivanhu rwechizezuru, saka muchandiregererawo chirungu changu chikasanyatsobuda, but you are free to ask again. Anditya? Yeah. I would say 7. 7, all right. Sharon, what shoe size do you think Admire is?
Oh, 9. All right. Kumi, Yes. do you want me to do 5 questions at a time, or we do it as or do you want me to do 5 questions at a time to my answers, or we want me to do question by question? Ngatimbotange tichiita tichidzosa since vamwe vasati vapinda palive, saka takambotanga takavabvunza tosodzoka tichizopa maansa acho ka1. Vamwe vachatibata vanonge vaakuzotibata ipapa, saka ngatimboite tichimbobvunza tozongodzoka, asi kana takunopedzera Right. exactly. What I want you to do, Iwewa Nditika, I want you to concentrate on Admire's side of answers. But ikai ndafunga Masawe ngaibva yauraiwa ipapa because vamwe vanozoti vabirirwa. Pane vamwe vari kunyora maansa mucomment section, saka munhu ngaagare afa ka1. So you as Kumbi, you concentrate on Admire's side of questions, and I'll concentrate on Sharon's answers. Yeah. Yes. Right. So because it's Admire who started the question. Yeah. So the question he gave was 7. Am I correct, Admire? Yeah. Right. On that aspect, tatangira pa wrong foundation. Tatotangira pa wrong foundation. Chirandu tatotangira pa wrong foundation. Right. Ndinoda kukupa tip. Ndoda kukupa tip yaunoda kuti umbowaka wakaziva for next time anditika. Vakadzi vekuAfrica, especially vekuZimbabwe, vane matsoka mahombe. Saka Sharon anopfeka size 8. Ndizvo here Shero? Yes. Thank you very much. Kumbi, you can take over. Admire. So mukoma Masawi, ndanga ndichikumbira kuti first question ino imumbopedzisa yese ndoda kuti ndiise maansa acho panhingirikini, ndiise pane rimwe screen, saka pedzisei pane iyoyo then ndoenda pane because ndoda kuconnecta ku laptop. Saka chimbopedzisai vari ndombofamba nawo avo vari 200. All right, then you come and give us. All right. Right. Let's go to number. Right now, what I'm going to do, so because Admire, you started the question and it saka now no also that would be fair, and it. Yeah. What do you think? Shaka. Right. Saka now it's Sharon's turn and it. Here is the question, Sharon. Kozvaona nguva kutya ngonyanya kutonhora wani nhasi chiko. No, iri kuya don't worry, iri kuya pane zvaarikugadzirisa don't worry. Andika. Right. The question is, what is my height? Mibvunzo yacho iri kubvunza mwaipapapa ndiye kuda kufinhura naye ega mungabvunza nemibvunzo yakaoma kudai. I think 1.78. 1.78. Right, because I don't have the questions for Admire for now. Be patient, and I promise you, for those two who can watch the Gona, I will give you 2 extra points for being patient with me. And right. So, Admire,
kana wakatarisa shero yemunhu murefu here chipfupi pfupi here kwedu tinozviti zvidwafu chidwafu here kana kuti chii handingamutsveti kuvanhu vapfupi, handingamutsveti kuvanhu varefu. Alright, saka muri kunyatoona mune muono chaiwo chiti paiwo nhingirini height. I think around 1.7 meters. Ndafema. Musandidaro vakomana, but on a scale of from 1 to 10, yeah, ndinokupai 9 chirandu because the height is 1.68, so you were just slightly saka ndinokupai full mark for that one because you can't be too precise, and it has zvimwe zvachona toda kuvawo very understanding kuti no, you can't be very precise, right? Toenda pa question number 3. If I'm being too... That's okay. All right. Yes. Yeah. Now take over for the first 2 questions. Yeah. Saka ndanga ndichida kuziva kuti mukoma. No, the first question was... The first question, that was to share in it. What shoe size do admire wear? Mungatipo answer ipapo here. We share at 7 kana tanzo musha. At 9. 9. All right, yeah. Okay. Mukoma admire vanopfeka ivo size 8. Size 8. Yes. No, you're wrong. You're wrong because the pipe and the bottle is wrong. Saka you're wrong. Avasati vakuzivana foundation yakatodhakanyika kudhara. Right. Question number 2. What is admires height? Shero tibatsirewo tisati taningirana wati chirandu 1.78. 1.78. Okay. Kunoku mukoma admire vano reba 1.75. Saka aripadhuze nepati. Right, aripadhuze. Then so, like I said before, we can give you a full mark. Yes. Right. Saka now, now we are online together and it's getting to famba. Yes. Takufamba. Right. Admire and Sharo or the comment section. Kana kuva too quick or too fast for you? Feel free. Taura kuti vanasa muri kumhanya kunge muri pabhiza ndinodzora mahanyuzi and feel free kutaura izvozvo kana ndiri kunyanya kukurumbidzisa kumhanya kwacho. Right, takuenda pa question number 3. Ndizvo zvoka we are together. Yes. Which animal am I scared of the most? Which mhuka ndeipi yandinonyanya kutya pane dzose pasi pano? I hope Shera would admire ndakota zvangu. I think anotya nyoka. Anotya nyoka. Admire anotya nyoka. Namai. Mamba matadza kumudidiro wakaika drink rakomana chiwa. Rudo rwokungonyekera ndidiro wakadhiringisha mwana. Hamusi kude mabura. Hayo mabura chimbomira mabura tichaje. So admire Shero anonyanya kutya mhuka ipi straight? I think pakaita gonzo Shero anogona freeze.
gonzo. Chiranduka musandidaroka munhu akakurira kumapurazi vanonga deva vachitandasa makonzo. Musadare mbofunga ndoda kukupa oliwe apo ndakukupa oliwe muri mwangu. Yeah, maybe banyoka but then. Yeah. All right, thank you. Handicharamba ndikufurirai futi. Muda kuzopedzera mandimakisa pano. Right, the answer for Sharon. No, yeah, the answer for Sharon anotya nyoka. Kwete gonzo aye, anotya nyoka makonzo akakura achitamba nawo kumapurazi kwavo kwabiriri kwavakanga. It's your turn, Kumbi. Mukoma admire vanotya zvakawanda asi chavanyora chekutanga chavanonyanyotya inyoka, snake. Zvachata, right. Toenda question number 4 because that one day we both 50 questions, so musati maenda. Right, okay, go ahead. Musati maenda mapoints manga muchipa mangani pa question iyi ende tova pangani. Right, for now ngatifambe nema 1-1 tisanyanye kuconfuse. Ngatibofamba nema 1-1 but mukanzwa ndaisa bell then ndichireva kuti isai 2. Oh, okay. And it's right. Saka tapa what I was about to say ndezvekuti tichangoti pushe ndira kuita ari 3 segments. Saka toda kuti tingoti pushe because I've got 50 questions, so we don't want to keep people for too long because vanozopedzera vavekuwekana. But ndinoziva zvangu kuti vachaseka nhasika hameno zvavo. Vachaseka zvavo. Mirai muone. Right, question number 4. Which pet would you keep? Ndiana atanga zviye Shero. Tini futi ndikutanga. Wondi wangutanga wabobha saka it's admire stand. Kwa admire kaunotaura dawa amasawu mako rasatibatsiranika. Admire, which pet would you keep? I mean, which pet would you Shero keep? I think a dog. All right. Shero, which pet would you admire keep? Cats. Comment section. Mundibatsirewo because zvimwe maanswers andiri kupiwa panapa chokwadi chaiyo ndemiedzo chaiyo but tinongozvitambira ndo zviripo zvacho. Right. Admire wati Sharon would keep what dog and it. Hai ndanyatsopiwa question ndiri neanswer yakanzi nothing. Hapana chandinoda zvachose. Saka ndo question answer ndapiwa na Shero hanzi hapana. Kumbi, your turn. Mukoma admire vanofarira zvekuchengeta imbwa, dog. I think do answer yapiwa na Shero nayo. Chokwadi saka. Saka Shero wonaka. Ati kiti. Kumburi kuti admire ati anofarira kuchengeta imbwa nekitika. Ayo. That's a little bit that was so that over kuchengeta admire dog. Inini ndakange ngambuka zvito zikamona vanhu vese. All right, let's skip that question. Right, hapana aigona. All right, number 5. Hey, mirai timbonzwa nhasi zviri panapa.
mirai chimbonzwa zviri panapa. Vanhu vanoda rugare pasi pano. Ameno muchanzwiririra. Which suburb do I reside in Zimbabwe? High, medium, or low density? Nditanga hangu kupindura inini. Ini ndiri mughetto. Kana ndikawana mari, I would prefer kugara kuHighfields. Kuye kunodyiwa Highfields. Right, ngati chimbonzwa imanje kuti Shero unofunga kuti Admire angade kugara kupi? I think Admire anoda kugara iri pakati yeye. Not high, not low. Imwe yacho iri pakati. Medium density. Yes, I think ndoko anoda kugara. All right. Admire. Same applies. I think Shero opt for medium density. Right. Tinoda kuti tipatsanurepo. All right. Saka mese you are going for medium and it tot medium. Medium, kana tichitaura zvana medium, we are talking of maybe ndizive vanogara ikoko ngavasatora offense handitira, but maybe we are talking of Maubra. Amen, pamwe ndizvo zvanditi. Kana takutaura off high, takutaura ana Gorodero group zvichienda mberi anani chiti madokero chiti daro handiti. Inenge yave low yoyo. Ana group nana When you want low, yeah, sorry, yeah, low. Sorry, high ndo ana Highfields kwa nani tataura kwa sorry, yeah. Saka Admire, I've got an answer for you. Shero ati iye anoda kugara ku Horodel. Paroda kusenzwa chirambi. Anenge ari expensive mukadzi. Kumbi, go ahead. Mukoma Admire varamba kugara kuma high, varamba kugara kuma low. Vatiwo vanoda kugara pakati pe road, medium density suburb. So that's two. Give two points to Shero. Tinoda kungoti tingoona our ladies when they know what they are doing. And right. Ndopa zero mukoma Admire. Right. Yeah. Ndopa mukoma Admire zero. I mean, as I. Okay. Tidaro tinoti tova pachidenderedzwa here chidenderedzwa ndokutaura kune dignity. All right. Right. Question number 6. Yana kwanza. Imimi musagari makatarisa kavana vakava munovaziva mazuva esa. Munoda kuti mutondibatsira. Ukangogara wakavatarisa kumeso hazvina zvazvinobatsira. Handitika ndiye. All right. Right. Number 6. Ndiana rutanga zvendibatsira hama dzangu. Dini. All right, Shero. Which food will I eat first the moment I land in Zimbabwe? This one is nice. Ini ndinotanga kudya nzimbe kana dziriko or mango. Right, tiudze kuti Admire angatange kudyei. Definitely, ndinenge mbotanga ndaita zvokufunga out loud. Haangambofariri Ukafunga loud unenge wakumupa clue. Yeah, so far my youth. Maybe anofarira kurya mutakura. Anofarira kurya mutakura. Nemifushwa. Handina kunyatsonzwa wati anofarira kurya
mutakura. Kurya, mutakura. Kurya. All right, whatever you mean. All right. I'm confused. No, that's what anofarira kudya. And you mean anofarira kudya? But kurya in Victoria. But anofana kufuka lochinja ndibaiba ngada kutanga kurya mutakura palinda kunoona mai vake ndochinja anda kutanga kurya ichocho. All right. Admire. Your turn, please. I think Shiro asuwasad. All right. Ndoranga tutanga kunotimba iro. All right. Right. Kumbit po answer from Yashiro uti admire anofarira kudya because Shiro ndiye atanga. Indri kupa answer yapiwa na admire kuti admire anofarira kudya chii. All right, yeah. So Shiro anofarira kuti kana angosvika. Ayo. Answer is for admire. I'm getting confused. The answer I'm giving is for admire and it from Shiro. Yes. Shiro. Yes. Shiroka. Ma. Tipo serious, man. Right, you said. My answers are one people panapaya. No, my answers for admire and it. Are we together on that one? Kufana kuti pama answer admire kuti atichipa question iyoyo. All right, yeah. Now, no, the letter lost. Chirandu muri correct. Shiro anofarira sadza nehaifirids. Ndakangonzwa vamwe vachitaura hanzi tinonzi haifirids ndo nyama yakasanganiswa nemavegetable rape, I mean, or something like that. Saka ndo mupewo 2. It's very difficult to guess zvinhu zvakadai also. It's very difficult unless if he had been told behind the scenes. No. And it right kumbit for answer ya Shiro. Yeah. Sadza nemukaka ndo zvinodiwa kudyiwa naadmire kana asvika kuZimbabwe. Asi Shiro anga ati zvonizvo admire akasvika kuZimbabwe anodya mutakura. Asi admire pano anyora kuti ini ndiri kuda hangu sadza nemukaka. All right, saka 2 points for admire. Makwikwi ndokusaka muchinyanya kufinyinya muri panhingiri napa zviri kuratidza kuti makwikwi ega naika. Right. I don't know why admire would opt to kurya sadza nemukaka oshere kune sadza. Saka obviously zvisingafanira kufunga kuti kune sadza anoda sadza ka. Iwo taura kutarinda mudye sadza. Hakuna hufu. Haruwane zvakudaro. So it was going to be easy for you because hakuna hufu. All right. We get where you are going. Right. Handi pa question number 7. But watadza zvavo, yeah. Question number 7. Iri kuti iyo. What's my worst and favorite color on cards? Jana kupinda gad maya ndi. Dini. Pa favorite. I think red nyanya. Pama colors akamaka. Let me just say white. Those were white yakamakwa zvinoenda nekumota futi. Right, what the favorite? Red. Red.
Mhm. Then I'm going to read then white in the west and it. Yeah. All right. Cheryl, it's your turn. I think favorite color I admire kumota would be white. Obviously, West color would be pink, and yeah, probably pink, definitely pink. Maybe the blue. All right. Hmm. Right. So admire. Move. Answer ndapiwa panapa ndoyakaoma unozapataurwa almost every color. Kuda kuconfuse isusu kuda kuti riga nemacolors ese. Hanzi favorite color blue, grey, silver. Dziri kutaurwa. Handiti. Then the west, red and black. And I mix. Can I read that song? The West. No. I don't want to see a red color. Regeza chimbonzwawo kuti Shero anofunga kuti inini gara zviya ndiri kumaansa amukoma admire saka Yeah. mukoma admire kuno kuvataurawo kuti zvonizvo vanofarira mota dzesirivheri ameno silver vanofarira mota yemetallic blue kana kuti red and havafariri yellow asi sisi Shero pavati vanga vachifunga kuti mukoma admire havafarire mota yewhite yepink ndizvo yepink saka ndikuona kunge sisi Shero vatadza zvachose hapana zvavagona ameno saka vese vari kutadza. Imimi vanhu kaimimika. Satinenge tichipenda kucomment section tinokunodzivane. Pakaita. saka Almost we are almost getting to our first segment. So, because first segment is from number 1 to number 10. Saka now takuenda pa number 8. What's my favorite and what's my worst gift from my partner? Ndiri kutanga. Munotoita muchitibatsira because tinoita confusion. I think admire angade gift yakaita se Achiri kufunga kuti Chero uchiri kungofunga. admire chimbotaka kutaura ndichifunga izvi. Wow. Yakaita se wine, maybe wine. I don't know. Ndo ingaite so you mean kuti ndo the worst gift yaangadi anditi why? But I don't know, I'm blank. But they're what wine. All right. Admire. White clothes. All right. Kumbitanga kupindurawo ngireni mubvunzo. Why? ameno kuti mukoma admire mungabva matoramba waine zvekudaro here chero zvenyu makati hamunwi doro asi chokwadi chiripo ndechekuti musikana atadza mukoma admire havadi gift yemasokisi hanzi aiwa unenge wanyanyoshora masokisi asi Shero ati aiwa mukoma admire havadi waini Pakaipa. Right.
So enda to the answer yamukoma maya to kune yashero. Iyi manje iyi ndichambobata vakadzi vekuZimbabwe. Iyi attitude ina shero ndo attitude ine madzimai mazhinji ekuZimbabwe. Hanzi nashero chirandu kana zvodi musatitengere henyu maruva. Vakadzi vekuZimbabwe unonzwa vachiti hatisi nyuchi, vanoda havo kana iri mari. Ndo zvavo. Vanoseka isusu magentlemen tinechida kuti wati gentleman wobva unotengera maruva kuti ndiri nyuchi here. Dai watonipa hako mari yacho. Anonhuhwa. For you anonhuhwa. How we get you. Right now we get to number 9. What's my favorite color in terms of furniture and walls tiles? Pakaipa. Hey. Comment section. Comment section iriko here. Musarare kune zviri kuuya zvihombe. Admai ndiwo kutanga ka. Yes. Pa furniture nechi materials ne walls. Kana kuti ndikuitire zviri easy handitika. Kuti tisanyanye kuita broader question ngatingoti furniture color. Furniture is too easy. No, furniture is too easy. To say furniture, itai kuti maybe my walls ne material. All right. Zvido zvenyu kunyanya. Handiko zvoona kuti handikumake. Unongogara uchiita masawu unondimaka handikumake. Yeah. Right. Favorite. Yeah. Kana muchida toiskipa, tomboiskipa. No. Iyi yakatombotaurika anotopina andoziva kuti ndio paanogona kundiwindira because I didn't even maybe. Totaurirana zvenyu kuseri kunai maitotaurirana. No, All right. Usaisikipe even if it dema isiyekadero tikambotara zvichasa zvimwe zvinhu so yambotaurika kudhara ndiri panyanga chero nhasi waona kupfeka madhuru mani ndiri nako nhasi ndiri panyanga chirandu makatombozvidiscussa kaizvo kusaka katipeka ndingiri oiwo musokutombomunzira tsiki. Sorry guys. All right. In the interest of time, regai nditi grey. Andiazoti grey yakamentionewa pakuvengwa kana pakudiwa saka regai ndingoti grey. Black. Grey. All right. Shero your turn. Grey yechi amasawi. I will expand on it. You will go pick up question yako kiti. You will go answer yako really. I will expand on it. For admire, I'll also go for grey and cream. All right, thank you. Right, so get the expand and it because uda kubachira chirandu kuti vanhu vari kutadza nekuti unoziva kuti chirandu is a bit intelligent andika usakaoda kuvabatira ipapo right zviripo ndezvekudai so kana vataurawo one color at least hatingataure tichidaro kusaka chirandu you are perfect mati grey ndo inofarirwa naSharon saka vapewo 1 point ndandiroda kuti ndikupei 5 point I don't like grey.
I don't like grey. Nope. The only thing that I know the grey, I think it was carpet. Light blue. It's light blue, dear. But question yanga isina carpet guys. Saka vasikufana kuconclude kuti grey pazvisi ndikuzamba. Shero. Ma. Tombopa your answers kumashemarians here. Tono to anobuda ni. Tozodzoka kwaini. Yes, maite manyorora ndamaita mbozoti is it fair kuti titi ndokugrey. Anditira right ndoiverenga zvazvira anditira. Shemarians tibatsirewo panapa. Tichadzoka paquestion. The answer from Sharon was furniture black, carpets grayish, yanzi grayish, walls tiles and light blue. Yes. Saka inini I just feel kuti kana admire atombopinda that grayish. Kakapeti katogona kusatenga futi. Right, ngatichipai mashemarians time to kuti vapindure. Kumbi tipindurirewo ndiri ya mashemarians achinyora zvavo kuti tione kuti zvakamira sei kuti admire akadza here. Am I being biased here? Kana ndiri biased vanhu vongoita ini ndiri kuona kunge tichaita mangange futi pamubvunzo iwowo nenyaya yekuda kwekuti mukoma admire vanyora iwo kuti any color, saka any color haisi color, vari kuti esataurwa nashero. Saka any color zvinoreva kuti chero yataurwa nashero agona vazvitengesa voga, vanga vachifanira kutungamira asi apa vangoti any color, saka zvichireva kuti agona shero. Amen. Yeah. All right. Saka mashemarians ngavabvunze answer paquestion yandabvunzayo, ngavangoita comment section kuti vari kuona kunge ndiri biased here kana kuti I'm being fair. Anditya. All right. Toenda panumber 10. Inova last statement my first questions. What will be my reaction? My way. Yes. All right. If you say so. What will be my first reaction if I caught you cheating on me? Hey. Ndinabuzvinzwa. Ndinabuzvinzwa. Hey. Didn't good answer. I think if Admiral caught me cheating on him, he would just look at me, Onyarara, he will not do anything, he will not say anything. That's it. Okoktarisa, Obuda, Oyenda. That's what I think. Okutokera futi okutarira oyenda achida makakusaiza kuti okuita sei ndozvaanoita. All right, thank you. Admire. Nah, anashiro asitopere musha. I think panenge pato declare hondo chaichai anotouya in full force. Because don't confront or probably the other part. Muska pen. All right. Kusaka kumbi. No. Ndiri kutanga kupa answer. Zvakangonaka. Ndizvo here Shero. Yes. What you walk away. Yes, true. Admire apindura kuti hapo pazviri kumbi. Admire
haite walk away. Admire vatauraiwo kuti vanokuconfront. Vakuconfront, find out the truth. Then mukushure mekunge vawana chokwadi, voita yavanoti hanzi decision. Saka hanzi confront you, find out the truth before making the decision. Ndozvinoita admire, havangonyarari. But I told you to be fair on Shero. After the decision, what do you do? Do you stay? Do you walk away? Because ukamoti decision, you mire yakadara inakukwana because pamwe like Shero is saying you walk away, pamwe ndo just a leader. Amina kuti ndiri wrong here. Kumbini batire. Mune chokwadi nenyaya yekuti kanewo wati unoita decision, uri kuita decision ipi yatisiri kuziva kuti so decision iyoyo ndo yatiri kutsvaga kuti unoita sei, but ameno zvichida pamwe anogona, but ndiri kuona kunge answer yake iri broad, iri very broad because kuconfronta kwacho unenge uchiconfronta uchiita sei. Saka now, if I want to be fair, yes, no answer kuna Shero because we just want to assume because atina kuzopedza the zero. We just want to assume you walk away because haana kuzopedza something after confrontation anozoita sei. Saka I'll give a point kuna Shero. Sorry, Jirando. It's all right. Right, and so the question is first reaction or something. Yeah, right. Maybe you're correct. What would be my reaction? In that case, Mupay. But never person with first reaction. Probably they're gonna argue. Mupay point. Koshera pindura kuti chi. Shera neta sei. Answer engine yakanzi walk away. Saka Shero is saying admire will walk away, and if Shero we are together. Yes, I'm also saying kuti admire the first election day kuti anokutarisa after akutarisa oenda okudzokera order the same thing, then or like simply look at you and walk away. That's the first reaction. Right, Saka. Tombomira ndipewo mabura please. Muda umbi kana kuti diki. Riya rinezi musoro ziguru riya. Okay. Panga raidyiwa namavashero rinezi musoro ziguru musandipe tutoko chatiya. Handidi tutoko. Right, let's go pa second segment. Ichava from 11 to from 11 to 20 maybe. Then tuona. Manga muchida kuziva here mukoma Masawe kuti awina first segment ndiani? Yes, iweka almost zina fundo. Pane atorohwa karesa, pane atobuda mugame, pane akutoenda kumba. Ameno kana muchikwanisa kuona screen, kana muchiona screen taita karika graph. Inina hangu kunyatsoona on percentage wise yakamira sei? Tingotaurira mashimarians. So far is 6-6. Zvakaenzana. Vakaenzana. Yes. Shero. Ma. Ndio mabura here amaichengeterwa emazimusoro mabhura. Matekamura. Bura rinodzipa pahuro ndio mazibura acho here aidyiwa namama. Ndamuita basa kuti dadira Kubrigadier. Surprise! Surprise!
Hamboite. Oh. Ndinoita chibrigadier. Right, saka kumbi toenda pa segment ka. Chokwadi. Right. Akumana bura iri ndikushaye kuti ndoritangira papi rakanyanya kukurisa bura racho manje. Ngavazicheke sister vedu ava vachidoko hori ngatichisilaise. Wonoita rekuslice. Ipapa ndombopindira utomboona chikudyewo fuku enaifi isiri ngokuoneka. Ndakuita zvawaitawo zvokudya nemaoko isi kuda kuti tidye nefoko enaifi wochiti kana adhimai asingodya nemaoko handiwoona kungwara kwawakaita. Right. Question number 11 ndiani ari kutanga? Ndini, alright. All right, thank you. Favorite labels. Shero, kufunga kwako wewe favorite label ya admire ichi? Nike. All right. Admire, kufunga kwako chirani favorite label yemurandakadzi ichi? Adidas. All right. Kumbi? Admire ati Adidas. Paansa yake ari kureva chokwadi here kuti Shera anofarira Adidas kana kuti agotomo. Shero ati admire anofarira label ipi? Nike. And agona chokwadi. Agona. Admire anyora kuti anofarira Nike. Akanyora kuti anoda Puma, saka Shero agona ati Nike. All right. So we give it to you. Tomba mapoint manga tomba 2. All right. Tina 10. Toenda pa number 12. Ko uyu ndi alright. Ndadara sika alright. Saka atadza ndiani pakati pedu? Anga Shero pa label atanda chi? Yepa label. Hayo kamusa. Maanswers andiri kuverenga kuno kuinini handiti. They are meant to answer. Admire sandizve. Amuna unge matipa anga. Kuti ndakona right story at night matauro zvaAdidas naangida kutohwandaka kuti musanyari pamberi pevanhu. Nyama. Right. Takwenda pa number 12. Chokwadi. Right, these questions now, agree with me if I'm wrong, and guys. These questions which we are asking now, dzakungotera mumwe nemumwe. It's the same questions, and it for admire. And these are all right. Would you borrow money from your partner and why? Shero is not that type of a lady who would borrow money under normal circumstances. I don't think I'm not could be that. All right. Shero, your turn. No. I don't think I know computer. Why? Admire ngataura why yangu. All right, admire go on. Why? Andakamutarisa munhu ya anozvishandira anozviitira tunhu twake, so probably she won't feel comfortable kuti wakumbira mari uchitarisira yo probably wozongoitwa 10 down, so gona kungotomubaya more than the problem anenge achitofesana nayo. All right. Shero, why do you think admire wouldn't borrow money from you?
I think admire anika ubaba kake kuti aiwa seni ndini musoro wemba ndini baba kana ndini munhu mufesi chaiye mukati merelationship. I would stoop so low to borrow money from a girlfriend or wife in future, something. Because I know ndini musoro wemba, saka I should provide. Thank you, Shero. All right. Ndopa answer yapiwa na Shero pakuno. Ndini ndikuti kando zvinoita admire. Mandikonfuse. Imi murikufana kuchitaura answer yangu kuti inonzi chiya ndakupai maanswer. Yes, ndozvandoda kuedza kutaura. Right. Chirandu anzava kwakakumbira mari. Nekuti because of pride. Handizive kuti chinonzi pride chii. Sorry, amuna kundirasa here imimi maansa aya anzisoni na Shero no maiswa mumabrackets kuti pride ndisherera ari kuti hafa akakumbira mari nekuda kwepride kana kuti ndiadmire ndini. all right okay ndapabata. Tarasana. Ndakunzwa answer ya admire. Admire ati no. Why? Akwerete mari. Haana kupa reason yekuti akwerete. But it's mainly also to do with my ego. I wouldn't feel comfortable. And then I want to sing Daniel was doing it. I think that Nakanga opened the white part and very blank. Saka ndokutotadza kwacho kukanganwa takupa zuva rese hazvibatsiri saka Unyime. Guna wanozoisa guna. Mabura ndiye vanhu vemashingwa. Tumanda zvetikona mukudyisana. saka tovapa tutu. Tutu. Mupei admire. All right. Okay. Takwenda pa question number 13 ndizvo. All right. Hanzi number 13 kuti iwo unondidzipisa handina kuna Shero mabura anodzipa pahuro kapa. Imwe mvura. All right. Mvura. So sorry guys, ndangoita manyemwe naida kuteta kuti mabura acho anoita sei, saka sorry guys. Imwe hati take your time imwe zvenyu. Right. Number 13. Imwe chimbomwa mvura ndakumbopindura vanhu vari kuita confusion. Vari kuti I think vanhu vari kuti zvoni Sharon is answering questions for admire, yes. Then admire is answering questions for me. So vamasawu ndo vari kuita responsible nemaanser angu ini ande ndapindura kuti admire. Whatever ti wagona here admire kana kuti kwete. Saka vamasawu vane maanser angu inini. Votaura admire zvaataura ndizvo record hazvisizvo. Then uyu kumbi ane maanser ani admire. Saka pakaita ka confusion wo tobatsirana because angari tuma screenshots. Saka anogona kuita ka confusion zvinowanika guys. Saka yeah, hande mberi zvedu. Saka the answer yauri kupindura kuti tinyatsoita clarity handiti. Answer yauri kupindura iwewe iri kupindura kuquestion inenge yabvunzwa nani naadmire. Zvakafanana nekuti Shero uchati admire, do you know baba vangu here? Admire womba ati yes. Admire akati yes, womba what expand vanonzi vani. Admire womba ati vamazani. Kana iwewe Shero wapindura kuti admire knows baba vangu kuti
ndava mazani. Admire is the one who gets the point and it. Yes, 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 true. Tinyatsopaita chi, tinyatsopaita kupare client. Right. 13. What is my favorite fruit? Favorite fruit I admire is, oh my God. My banana. My answers are one different. Ndiri kufunga kuti admire anofarira mabanana kumbi ndikatagona ndozvandiri kutaura kuti kasi maanswers andiri kuverenga aya ndiwandipaka auri kufungidzira pane zvauri kufungidzira ka ndizvo kakumbi ndira wakadaro rega tidaiso anenge apindura tomboona kuti zvinofamba sei. Anenge apindura then shera akapindura then ndo ndamuresponda kuti watadza then movunza admire momudza kuti agona kana kuti yes. Saka shero ati admire anofarira mabanana anditi ayo admire afite banana anofarira magwava mapineapple. My sister here, oh, my sister here. Taenda nenyika sisi na shema uyu, taenda nenyika. Hatisi kumbodzora tsvimbo. Right, admire. The question is, the answer is yours now. What do you think Cheryl likes? Another banana. Adama banana. Apakaipa. Apa Shira anyora kuti anofarira maapples. Saka hapana ambonaka. Yes, hapana. Right, next question. Right, number 14. What's my dream place to visit in Zimbabwe and out of Zimbabwe? Hey, maakutotanga kuronga mumwe mudheto iko panapa kuda kutiita kuti tanga kutirongesa mumwe mudheto panapa chimbomira iwewe. Mabura chete iwewe. In Zim, Sharon anogona prefer kutanga kuenda ku Vic Falls. Out of Zim. Yeah, Baba. Abanda Zimira. Chirandu matadza wakakwenda kungoti ku Australia kuti zvingoita kanyadzurudzo. Right, saka Shero iye ari kuti ndini ndikupa answer ndika yauya andinga. Hanzi in Zimbabwe ende mukadzi uyu anenge ari expensive vakopana. Inzwa nzvimbo dzake isu dzatakangoverengawo mumabhuku eform 4 kumusha. Victoria Falls. Wondo saka kete even Great Zimbabwe. All right. And the Great Zimbabwe Vumba. Vakomana vakaipa out of Zim. Alex, what's this one now? Maldives. Nemwana akadzidza chirumwa dzinonzi Maldives. Iri kuSpain naye. I don't know, but ikoko kwacho ku Maldives. I think it's in Spain. Saka ndo kunoda kuindwa nacho. Saka chirandu mata vakapanza kuti Damira. Ndini ndafana kuita. Itataura. Saka chirandu vagona 1. Vagona 1 anditi ngati vape hedu 1 point. But chirandu oneniwo futi munenge musiriwo serious. Pamudheto pai ini ndisina chandiri kurwirira panapa. Pamudheto mukana akataura kuti inini
achitodonza mani like I would like to go to Great Zimbabwe because ndo muchakweda nhambo kuti ndakakwenda. I still remember these words being said. But mototadzoka kana Great Zimbabwe makotaura zveVictoria Falls. Vic Falls no first preference yake, then GZ iripo on the list because ndo home ground wake, but hamuna kachirandi. I thought kuti ndofa wango mention one place in Zim, then one foreign one. All right. No, it's fine. Tinokupawo point ye1 yamataura yacho. Dai mamataurawo dziri 3, taingokupawo 3 point. Right, Shema. I think Admire would want to go kunyanga. Victoria Falls, yeah, but I think Nyanga Vumba, third Victoria Falls because I'm Botaka Kwenda. And I think Victoria Falls because I can put up and did not have to church here. So yeah. So these 3 Nyanga Vumba Victoria Falls. Usanyepere kuziva shero, apa usanyepere kuziva zvinhu zvakatotaurika apa. Kungoti chete munoti kana maonana munoita dzungu mokangana. Apa usanyepere kuziva zvinhu zviri kunyatsozikanwa nemunhu wese kana zvatongotadzikwa zvatadzika. Kumbe hadzikina nditaurire chinhu kuti vanoda zvinhu. Out of Oshizim, and ku Indonesia, ku Bali. All right, kumbe tipe chinhu. So panga pachipindura shero ndanga ndichitarisa minduro yaAdmire ndichida kuona kuti Mutarazi Falls iri kupi, nenyaya yekuti ndokwanzi navaAdmire vanofarira kunge vachienda kana vari muZimbabwe. Saka ndaona kunge iri nechekuinyanga, kwakadzika kuinyanga. Saka shero anogona point because Mutarazi Falls, I mean comment section inogona kutibatsira kuti iri kuwanika kunyanga here because ndanzwa shero achitaura kuti nyanga. Then kunze kwenyika Admire ati iye anoda kuenda kunyika yeBali kuIndonesia. Saka uko 3 points. Sure. 3 points. Chokwadi. Apa Admire ndokutanga kupindura nditi. Kwakuzeta 3 say. Tatopedza waAdmire tapedza. Nyanga, but tikazomubata Bali. Imagine munhu uyu waunongoyo uchingotarira achiita mashuro ake panhiri but achiri kuremember zveBali. Honestly, tikasamupawo kumana. Let's be generous. Number 15. What's that one thing you would think I want in my partner? Let me repeat it. What's that one thing you would think I want my partner to buy me as a present? Paitaramba maruva. Ngatisakanganwa ikataramba maruva. Ndiana ari kuwanza apa ndiishero handiti. Admire aramba masokisi kana maruva pepe. All right. I think Admire another Jay-Z, maybe the favorite team yake or something like Hembe. I open checking. Kumbi ndiwo kupindura ndira. Kuti chera agona. Admire ngachitengesa nyika. Anything from her heart. Ndo mindura yapiwa saka chera agona. Anything from her heart. Anything from her heart. Answer zande kuti yakusaziva kwakumanaka. Zviri pachena kana kuti ikungopiwa. Oh my God, that's so nice. Oh wow. Chingada Shero, I think
a wristwatch. All right. Panapa ndine watch color silver. Oh my God! How about now? You get a point as well. And that's being fair. Yes, Chapati, but tisati tapedza ipapa pane mubvunzo waya wapiwa Shero 3 points. Kune vari kumirana mukoma admire vati havana kunzwisisa criteria yashandiswa kuti Shero awane mapoints matatu. Saka vaikumbira kuti since pabvunzwa nzvimbo yemukati menyika neri kunze kwenyika, Shero awane 2 points neti mapoints matatu. Hanzi makunyanyombunyikidza mukoma admire. Zvido zvavo kunyanya. Ishe masaria hatipo pakupokana navo zvido zvavo kunyanya. Ngatipei Ishero 2. Okay. Pane uyu wavagona vose tovati 2-2 kana kuti tongovapa 2 zviviri kana kuti 2-2. Alright, tinotenda. Aiwa, kutedzera gwara renyu. Number 16. Tapa number 16 anditi ndiana admire anditi. Tikutodzokera kune mumwe mudheto patakatipusa patakatitarira. Mumwe mudheto manje so. Nezviruwa zvandiri. All right. Randanyara. Who is close to me? Admire. Iyo ndinotopindura ndakatsinzinyai. Semunhu anomboteerera tumastori tunenge chimbonzi naMoms tinombomarana. I would rather say ari more close kuna mudhara wake. Sharo ndombangwanza yako. Ivo vaive kunzi hanzi vaidya mazibura vane mazidhoro maguru mai vainzi vaidya mabura akawandisa. Mai ndo vari pamwoyo pemwanasikana. Saka admire, you get nothing. Yes, nothing. Zero. Hanzi my father. Vakuya musihoriga pari. Right, kusaka Shero, it's your turn. Admires who is close who is close to me? Who is close to me? Ndisanenda kumberi ipapo hangu. First answer yangu hangu kumupa benefit of doubt. First answer yangu was my parents and brothers. That was my first answer. Then I thought no. Asaka ndombomomesera apike one. That's what I did. The first answer was my parents and brothers. Kunyanya notion. Right, tichipindura kumubvunzo wedu uyo. Wait, kuna admire mai vake. I'll do two. Mai vake nemwana. Ndine urombo sister Chipo Manzwera. Mukoma admire very close kuna uncle. Saka tine urombo. Kumbi verenga kuti hatina kunzwa. All right. Mindiro kune answer yamukoma admire ndeye kuti uncle. So ndo vari papedo navo kana kuti vari pamoyo wavo. Handinyasonzwisisa mubvunzo wacho but vati uncle malume sekuru. Mukoma admire mozopiwa nhamba dzamalume. Vane zvikukutu zvavanoziva. Mupiwe namba Mashiwa, mupiwe namba. Mupiwe ikoko. Number 17.
Shero akonfesa kuti kutanga anyora answer iri correct yaafunga kuti admire anogona hake kuwana 1 point. Saka Shero Alright, ngatiskipe. Ngatiambe number 17. Oh. What's my dream car? Hey, ini zvangu mwana wokwaseke. Oh, ndabata share dzangu tiudze tinzwe motikari dzangu ndakufamba nadzo. Ndiana kutanga kupindura ndini. Ndishero. Admire akafarira imwe mota inonzi Jualis. Kumbi tipindure lotiti vari correct here. Nema Mercedes Benz. Mercedes Benz. Yakatorwa na parafini Mercedes Benz. Right. Varatidza kuti vanoida tichakumbirawo vamudare kuti kana mazoenda mumusha vazoti tinongokumbirawo nemutsauko kwamwari kuti vagokupewo bhenzi mugowana uchikufambisa kana muchinge maenda kumusha. Nekwamudare amushuwa iyo inofamba kuSouth Africa. Admire tipindurirewo tinzwe kuti best dream ndambozvitaura ini ndikati mukadzi uyu is very expensive. Mirai munzwe. Shero anoda chef uchitevera imwe inonzi MG so. Chef is ndibatsire nyoku unogona ngonisema. Yeah. Chef Rolex then MG. Tina. All right. Panapa ndakaisirwa serve SUV kuitira kuti tinyatsotaura chinhu chimwe chete. Ndiyoyo. Akanganisa spelling ndiyoyo. In case ada kuread ndiyoyo. Ndiyoyo. Saka ndoba mapoints admire. Admire agona 2 points kuna admire. Alright. Hapa ni nyaya. Right, takwenda pa number 18. When is my birthday? Inino regai zvangu ndinyarare ndakati zii mamuri busy kutarisa zvemakore angu. Imimi ndimi munotori important manje. Chitiudzai kuti mabirthday akamira sei. Shero ndiye ari kutanga. 3 May. Ndizvozvo here ngoma kumbi. Birthday ramukoma admire ripo musi wa 3 May. 2 days after Workers' Day. All right. 2 points. Ngoma admire nhasi chirandu ndifanira kuvhara kumeso here chirandu. Vharai kumeso mofu. Tinzwei. 29 March. Maakuti riga. All right, 2 points. Maakuti riga. Akakuza. Mani 2 points ndapuwa 2. Kaka mese mabonus. Ndafuka manda 1. Right. Takwenda pa number 19. What's my worst food? Worst food. Admire. West. Shero hadi seafood. Panapa ndine answer yakanzi seafood. Saka 2 points. Chocolate. Shero, it's your turn. Worst food for admire. Maybe because I've never heard him complaining. You're my favorite man. So Shero ndine urombo admire farire machanks nematemba. Guys, it's real food. Guys,
Who would you think about that? Right, to number 20. Oh, Which sport was I never good at in high school? Which sport was I never good in high school? I think admire aisagona kutamba basketball. Ndizvo here Kumbi? Ndine urombo. Chero agona. Agona. Why is that saying? Eh, Share eyes. 2 points. 2 points for Chero. Mashemarians Mashemarians vari kwero Mashemarians. Chero Right. agona. Yeah. Admire. Ndakatarisa Shero angambaiti makumbo ekutamba bhora soka chaiyo handifungi kuti akatomboswedera kana padhuze. Aiwa marasika inetball. My woman. Yeah, hamuna chamunwa. My woman. Right. Number 21. Name my best artist. Chirando again. Tiritarisa in Zim chete here kana kuti? Yeah, in Zim, and in Zim. Shero iteam JP to the JPest. Ja pressure. 2 points. 2 points, Kumbi. Yeah. All right. Shero. Admire anofara Japres. Rega nditarise mhinduro yavo. Wingedy. Ndo zvinoita chibigi. Sorry Shero. Right. Question guy. Irikuya number 22. Ndirikuda kuipa 5 points for each. Okay. For a simple reason. It's a question which can inspire any one of us who is around here. Saka tinosungurwa kuti in life, in as much as we want to joke around, tichita say, but tinosungurwa kuwanawo someone anoti inspire in life kuti dai life yedu inoendeka zvakanaka. Saka on this question anenge aigona tikupa 5 points. Right, saka the question goes to Shero Andidra. Who inspires me? That's the question. Who inspires me? They admire people who inspires me. Unokumbira kuti admire ambo answer kuti nindiya nandi inspire. Haiwa kana Shero ndine chimutika zve. Ndiwo auchinje mutemo ingoti pindura tifambe nguva dzekunze kuri kushiba. Ndiri kufunga. Uri kufungei? Wala kufunga. Ndiri kufunga kuti admire anowanzofara kuti ane zvechii in his life anotaura zvakawandisa. Admire is kind of a teacher, saka toda kufunga kuti zvakarerekera kupi. Ndinokupa hako time yekufunga ndichimbonwa hangu drink funga hako because iwe ndiwe uri kutanga kupindura that question. Department rekumakereka hakuna. Tamasha, you know. Department engineering, I've never heard him talking about anything.
kuti azenge ari kundozoti akaenda through someone akamuti ngawo saka andikati munhu akamumotivate. Mai vake anoti vanomusimbisa uye saka andikati vanomumotivate. Sheroka toda ansa kaiwo usasoro uchitenderedza kapana. Ndotaka kumoti kana usingaigona ungoti amasa weskip toenda kuna anoigona. Ndambochimboita yokumozodzoka kwandiri ndichifunda. Vamasiyiwa. Because I mean, like, he's that kind of a person anogara achita zvekuita zvinhu zvavo zvebusiness achekera. Meaneka intellectual kaanako kaanogara achekera saka haangambomotivatwi nemunhu anoita zvechechi. Definitely it's a no. Kose asingamotivate kuoneniwo inini. Ndinotaura nemi zvakanaka wani pana. Akatanga muone izvezvi from what I've heard achitaura ari into zvekuita zvakabusiness nekuda kudeveloper. So either vamasiyiwa sana pomunzwa achitaura zvinhu kuti pane mine ndifunge mamwe mazita evamwe vanhu vanoita zvemabusiness. Vana weakness no. Saka toisa vamasiyiwa. Unoda zvekuteverera vanhu vaya vane kahuremerera. So now I have to think of another one. Either vamasiyiwa kana kuti tena mabusiness kuZimbabwe. Tipe one answer Shero. Kana uchida tongotora ivo vamasiyiwa ivavo. Ndikufunga kuti who else anoita zvemabusiness ndaiziva kuti anoda zvekereke ndaigona kuti vamakandiwa but zvekereke izvi hako haizvaalisvezvo saka ukokoko ndinobva ndavabvisa. Saka toti final answer Mr. Masiyiwa. Dei aida zvekera ndaigona kuti bhutigi nimbi but anenge angatosparisa bhizi achituka kupedya pabhutigi nimbi instead of kuti atodhani. Saka anenge achituka vanhu vaive vanenge vachitamba vaive saka it's a no. Vamasiyiwa it is. Kumbi tipo answer Tony. Tapa number 22. And strive Masiyiwa. Wow, 5 points. 5 points. Asi moku apa muchokumba muso time because time inogona kuzotorwa kuti yes, is it 5 or 15 seconds? All right. Chirandu chipetins. Who inspires Shero? Pakuona kwenye mimi. Yakanditsikirira big time. Yeah. Then we'll throw a few seconds. Yeah. But hey. Kata, all right, it's kind of complicated, guys. But I would say Oprah. Yeah. Hanzani, sorry, kukuna mvura saka ndikuzvira. Hanzani. Oprah. Saka total Oprah is your final answer. Yeah, it's not 2 more minutes to think. What's up for I happy. Okay. Saka Oprah is your final answer. Yeah. All right, thank you. Panapashero Aisa is my father. Okay. Right. Chaita kuti ndipe 5 marks for this question and ndechekuda izvo ndoda kuti ndiadrese mashemarians ese ari pana.
Pane vakatora yatingati hatidi kuzwa handizivi ina handiziviwo nekuti handina kunyamura kutyoro asi pane vakatora yatingati corruption kana manyatsonzwa zvandiri kutaura kana inonzi pane inonzi corruption manzwa zvandiri kuda kuedza kutaura here vanhu handinyatsozivi zita racho kasi corruption kana kuti hanzi corruption here vakaenda nayo kupi kuThailand right zvinoitika ndezvekudai zviso iwe shero simudza musoro mhani toda kuti titaure tichionana next question. Guys, right. Here is the deal, Cheryl. Right, here is the deal. No, I did it on purpose. Cheryl. Ma? I did this one on purpose. Anyone does it on purpose in that because I'm going to phone it from Norway. I got to who can watch a brigadier. In the wonderful answer, I'm going to need to play all good. Right, here is the thing. Kune ese mashimarians akaterera. I played with these guys. Ndataura na Kumbi ndikati Kumbi, ipa this question ipa this answer kuna Shero. Ndobva ndapa Chirandu ndavapawo answer. I don't know kana Chirandu matarisa ku WhatsApp kwenyu kasindaisa answer. Ameno kuti maiona here answer. For this question? For this question. Ndofunga nombo Charles because pandamuka. Alright. Yangu ndanga set on the dot. Alright, ndakuisirawo answer ya Shero yakanzi my father. And it was so I was playing around with your minds. The whole idea kana kuti ndoti the moral lesson that we learn from what I was trying to achieve is that never trust anyone, especially friends. Ndazviita on purpose kuti ndimudzidzisai kuti kana muine anything chamuda kuita in life, trust but not too much. Saka Chiranda apa ndiri kushamisika kuti ko Chiranda vakutaura zvaOprah sei ini ndavapa chii yakanzi my father. Saka Chirandu maipotsa nekuda kwokuti hamuna kutongotarisa kuWhatsApp asi ndatokuisirai chi. The only reason why don't even feel bad about it, but the reason why I did it was to educate you on trust. Kuti muone kuti aiwa atipe Chirandu 10 points because havana kutarisa kuti irini kwavo dai vatarisa vangada vatongotaurawo kuti my father vatongopona nekuti havana kutarisa. Right, here is the story. I wanted my Masawi to do it for me, but phone yavo yaita play around ichiramba kuita connect newe pa WhatsApp. Saka ndazokumbi wachona he is a good friend because anga achoramba akati no ndikazongomunyengetedza mofu. Inini pandamuka I think ndatotext pa WhatsApp penyu kuti
maita basa because pamama ati receive mama acknowledge ku receive answers angu ndatoti maita basa ndamuka manje. Yes, but still the question is, from the root of it, being honest, Chirandu, question yandaisa amuna kuiona. Being honest. Amuna kuiona kusaka. I can't say what you didn't do it because Mangamaiona you wanted to be a perfect guy. No. Amuna kuipa good answer because you didn't see the question. Share answer because happy work. Mupe admire mapoints achoni. Ngakatadzana tobatwa papa. Uya atozvimakisa ega pateta uri watobatwa. No, saka no. My point, but the whole idea was not about Tindibate Uy, cannot Tindibate Uy. I just wanted to come with Shero Kimbonyara. I just wanted to come with a lesson because we can't just come here, Tongo Seka. Tisungapana anima lessons. You know what I'm saying? Ndazviitira on purpose ndokusaka maninzwa ndikutaura kuti nhasi pano pachapisa saka kumi as it is question number 22 is null and void. Right. It's a good lesson. No, but it's a good lesson we never carry around. Saka Shero aita goreresa achifunga anza yana. Ndiri munhu waMwari. Ndosaka kwakatorwa koramushini ichimboendeswa kutairiri. Ina nchada life. Bye bye. Right, Shero. Ma. Promise me one thing in front of Mashemarians. I want to this blog. No, thank you. Why, Kumbi, what did you do? No, but of all the days, you decided to humiliate me today. Oh my God. But in that omboramba, amasawi ndova tonditisha Mwari kana usuri kuda ausutopinda pashow because ndozviri kuitika ndakazopesera ndafona wabvunza kuti ndatichitoka kuti yeke akachitistoka ndatombofunga kuti I think anoda kundirasisa ndobva ndachifunga kuti who else ndachifunga zare mumwe munhu businessman ndobva ndatadza kuziva bva ndasika namasawa anonzi na uyu wacho. No, it's so cool. It's about learning one of Saka. Don't try to cheat. Yes, we can trust, but let's trust with caution because especially with you guys who are trying to achieve something in life. No. Right, Shero, next question here. No. Oh my God, I don't think I'll be able to talk to a man in my life again. Unaona kuti Shero? No. No, mirandi kubatsireka. Unaona kuti Shero? Ndopai patinotaura kuti isusu vamwe tine wise counsel here atinenge tichitaura iyoyo. Mira unzweka, mira kandipedzeka. These kind of things anditika. 1 minute. They come today anditika unexpected. So in real life, you should be prepared as well. These kind of things can come. That's why Chikukuita inonzi building. Kukumolda
kuti uzive kuti out there people are not always as they look like. Can you believe it kuti ndamasawo vari kudai? Can you believe it? Saka life yanhasi yoperera pano togumira No, ndipa 25. continue, but I'm blocking you. No. Right, here is the story, Shema. No, Zukwana. Admire. Move. Do you get the angle yandauya? Do you get the angle yandauya? Yeah, zvakanyanyisa. Ndiri kukupai a lesson. This kind of lesson yandakupai guys. If you are very clever enough, probably you won't get it from some of your closest family members. She might feel whatever she wants to feel like, but I feel like I've given you a lesson on how to deal with life when you are dealing with it, a thing called a human being. And it will and Sharon, don't feel bad about it because, like I said, this guy, hana kuverenga chete hana kuverenga chati yangu. Otherwise, you could be in the same situation. Mese mngadai muri kuvhara kumeso. Mema, we take over. Oh my God. Saka topedza yedu live yedu ka. No, continue. I'll answer no. No, do not do so again. All right. Let's continue. Who is answering first now? I don't know. Ndindirutanga. Wositambotorerwa gori nashuruka pakuti akazorwa ka celebration kehoro. No. Admire. Move. I didn't come here with mudete ukanzurweka inini. No. Please, don't do that to me. Anti-corruption website kwangu ichagara dare tapedza ndemberi. No, I'm not going to talk to you. I can't. I feel embarrassed. All right. Number 23. What am I allergic to? Hey. Nuts. Shero is allergic to zvinhu zvakawanda. Like, Want to eat something? Say hi to Shero. Come and say I can say anything chinogona kungosmela zviri bad kwaari inogona kumuaffect. Shero, my son wanted to say hi to you. Come and say hi to Shero. Hi. Hello. Yeah. Hello. Hi. How are you? I'm fine. Yeah, I'm enjoying your show. I've enjoyed your show, by the way. Thank you. I'll talk to you tomorrow. Right, Chirandu Matiki. Kuzvinhu zvakaita sana sipo mafuta chaanogona kungosmela zviri bad ari allergy. Then kuchikafu maspices nezvinhu zvakaita seonion. All right, she wrote everything sent. Saka Chirandu Magona. Kumbi, don't feel low. This is a learning show. Don't feel low. You go right. Shema.
Oh, I Sheila don't asati know. kupindura. I don't know. Ndikunyerotera nadmaya. Admire. Just say, baby. Zvinotoita waste. Kusaka tomisa hedu shoka tochimisa shema. No, let's continue that. Yeah, so mind. What I thank you very much. Thank you very much. Oh. Right. Hey, what is Admire allergic to? Nothing. Kumbi? 2 points. Haina kurigiwa Nothing. kupere. Admire ndinosiya manje. Admire ndosiya. Matimo. Nothing. Nothing. 2 points, yeah. 24. I never stay. Yes, number 24. Cheryl, don't make me feel bad, Jiga. No, the good. Honestly, don't make me feel bad, Jiga. No, I'm not. Ndikutasa admit kuti kantozi brigadier. I always see you. Right, Cheryl. Right, let's make a deal. Kutotanga izvozvi. Right, ndatotaura zvakawanda. Ndati kutotanga izvozvi. Ndataura zvakawanda. Chirandu. Right. Papunzipo. Number 24. Have I ever sang at any public place? Ndagonere uyu, ndagonere uyu. 2 points. Yes. Really? Oh, no, yeah. I think I was too confused. No, don't get confused. The show is yours. Continue. Do you want to answer yes, Cheryl? Have I ever sang at any public place? No. For Admire, for me. For you. The question for Admire. No, Admire, no. Admire, no. Wait. Public place, you know, church, what is public? Any public place, any. What I don't think so. No. Kumbi parudzi? No. Asati amboimba. Vanotaura. Saka 2 points. Yes, ndakupa ma 2 points chete kusvika tapedza. No, it's kana pane zvimwe zvandazviga munongondinama futi ndongonyara ndokontinya. Thank you. I'm a strong girl. Thank you. That's the way to do it. Admire, don't ever talk about that. Who said I'll block you? I'm telling you the truth. You won't. You won't. Block you. Admire. I think I don't follow. I can't buy here. It's a yes for sure. All right, 2 points, yes. 2 points for both of you. Why? At yes. Why? I know no imbas. The question is only to go books Marcos Maskage. Really? Yeah. All right, continue. Right. Number 26. No. 25. Wakomana mubvunzo. When was my first tooth removed? Wakomana. Do you admire? I guess we can go to
I don't know, maybe 2018. First. No. Year 2000. Saka unowana zero. Saka ndichakuanza for admire. I Yes. think admire ndakamona nemagap apapa. So maybe akabviswa ari mudiki. Maybe kuna 19 something, 1990 around ikoko something akabviswa apapa. Yeah, before, yeah. All right, it becomes unfair now. Now that tikupeiki a leeway gap rekuti kana kuti tikati 1995 to 2000 tongokupa a grace period ye5 years, but now because admire has already answered, kumbi tipe tinzwe ngiri nyaya. admire amenoti mazino ake mamwe awakaona asipo akaenda kupi, but iye haasati ambobviswa mazino, saka panyorwa kunzi nefa. All right. Ndiri kuona pane time ikapo toita a bit quicker handitka. Taurenyi. Yes. Number 26. How long did I stay in this country? Which one? Dishero. Okay. Answering for admire. Admire gara for how long kunyika kwari? 3 years. Chokwadi, 3 years. Agona shero 2 points. Right. Right, admire. Shiro, Thailand. Yeah. Yeah. I think 4. 5. Really? I think 4 years. I'll give you full marks. Yeah, let's be fair with you. 4 years, 10 months. Sakara, let's just say, let's give him 1 point because the 10 months is almost no, Mira, 10 months almost another year. So we'll be talking for 5 years. Saka, let's give him 1 point. That's being fair. Yes, Right. I'm on my way. Admire. All right. Yeah. Okay. Number 27. 27. What's my favorite makeup? Saka, this question is there, admire Katie. Admire. Favorite makeup. My previous question in Lugona said Mandjanya. Was there Mamanya Zutaura? You have to be specific. Abagana grow to the nearest and Onangaman Sika code. But Admire without hearing all my comments. Why would I tell you in the comment section? Not my comments as such. Then Jimmy Rat Mutaure, but I know my feeler and Rugita. That's all right. That's how the 3 years. All right. Kumbi. Yebo. Point of collection 2 years. 2 points. Yeah. Right, let's go to number Andy. What's my favorite makeup? I just assume this question cannot tell jumper because admire you don't put makeup. I mean, Saka number 27, Takwi skipper. Takuna pa number 28.
but ndangondiudza udangoziva. All right, thank you. Admire. Apa pombo chirevera brand re makeup kana. Chibrigadier. Angarita mashura nana wani mtuko wandoziva. We makeup. But I would think I make up to be honest. Shero, don't worry, you shall deal with it. You shall deal with it. Kana ini pano pamunoona ndichionererwa nditoziva kuti vanozoreya saka hazvikanye kushamisa. Chero payaichagwa madhezi emudeto ainambotaurwa mutupo yangonzi pane makeup yangu yandiri kuda. In fact yaitonzi zita rayo ndarikanga. No. Black unoda kuti Meki ndofarira Meki. Yes, Meki ndakainzwa wakaitaura Shero ndakamboinzwa. Meki ndakainzwa iyoyo. I can testify. Right. Pawakafonera nyasha kubhanko kuchitoti ndiri kukanganwa zita rayo so rega ndifonere kadzi. Uri kumoo uchitsvaga staff. So kana yakazotaurwa zita rayo pane imwe. It's a lie. Maarguments munozoita makagara makatarisana padhuze nepadhuze. No, but Baba, Meg is my favorite. Everyone is confessing that it's Meg. Everyone. Right, number 28. Am I a pet person? Ndinofarira mhuka here? Handiti? Or not? This one is obvious again. Saka itongokupai point because kubva kumachiro kumamboti hamudzifarire mhuka. Saka it can't change anything now. Tongokupai point. Handiti? Thank you. What's my hey Piper? Izvi manje zvikaizvikira ndizvi mibvunzo iri kuuya iyi ndeyenyu iyi kuitira kuti tifambe nendimaka mongopindura chop nekuti handina kumbobvira ndaona murume anonyanya kufarira machocolate. Hanzi, what's my favorite chocolate? Chirandu vanofarira. Ndindirupindura. Yeah. I think Cadbury. Hello. I think anoda maCadbury. Hello. Uri kunindwa here? Yes. Ndatini I think Shero ndidonedze. Ndikukunzwa iwani. Nditakunzwa. Muri kunzwa here? Shera handichakunzwa ndidonedze. All right. Ndapinda futi. Kumbi uri sei? Ndiri kufila boss, iri sei shamwari yangu? Sisi vako vari kupi? Sisi. Tini gogo. Argoya. Tini. Admira kuseke. Ukana mboseka zvako. Chararo chinhu changu ichi. Chararo. Musiye kana vavata. Vadzoka Masawi. Ndasina kuzviona sorry. Yeah. Ndasina kuzviona madzoka. Right. Makundinzwa sorry. Yes. Sorry pangoita kamuka hiccup. Right, atiri pa chocolate point. Chirandu ingotiti gaga. Yeah? Nangandati Cadbury. Mira ndione. Number 29. 29. Yakanzi sneakers and the Kit Kat. Kit Kat. Yeah, Kit Kat, yeah, sorry. Zero. Zero.
Right. Yeah, panga pasina angachiwana nini? Shera ngapindure. Right. No, andipindure. They're both of you now. They're both of you. Ini nasandapindura for uyu. Chocolate. Ah, no, that's zvinhu. Andava chocolate zvangu ndingagona. Chocolate once in the blue moon. Right. Watondiudza answer. Right, ngati jambe hande pa question number 30. Kuti jambiri dokutaura anozoti Pindura. shero. Unongoti dokutira ndo vandotadza ndo ndaziva. Alright. Maybe magranberry wangu achireva iwaya. Kumbiti kwa answer. This also Cadbury agona. Ndizo. Kumbe asari kunyemba kanu kuseki. Kuseki. Agona. Agona Cadbury. Ndinogona. Number 29 Cadbury. Mira ndikurakidze. Ndatomboiona. Cranberry like juice guy. If flavor ema juice ma. No, ndati Cadbury wambotaura iyoyo. Yawambotaura same. Kana wadaro wagona. Kumbi on this one ndokupa latitude yekupa share my points unoda to cover up for Messi yaitika iyai. No, what? No, please don't. My master will help me. Help me, please. Help me. Help me, please. Help me. My master will help me. Oh my God, no, guys. My master will. Right, and no, Sherati cranberry saka ndompa 1 hakuna chinonzi cranberry but ati zvaunodoizva ungotitaura handizivi zvangu juice yacho inonzi cranberry handitoizivi but zvaungowataura izvozvo ndo zvandofunga kuti unofarira at least pane berry. Number 30, what am I afraid of? What am I afraid of? Iyi question tinenge tamboita kai. Ayamboitwa. Oh, really? Yeah. All right, skip. Saka skip handitika. Yes. Chokwadi. No, let's not skip it. Let's repeat it because my answer yakasiyana. Are you sure? Yes, I'm 100% sure. Yeah. All right. Number 30. Okay. I can't. I think Shiro is afraid of height. I think phobia in height. I knew. Take a phone. 31. Yes. Kasapa, ameno Shiro. That one is 2. That one is 2. Saka nanda akuda kubvunza manje kuti ndiri corrected pamaonero andaita. Yes, ndosaka ndaita we. Zvine 2. Scared of friends. But ndandisinoziva kuti panofanwa kutaurwa zvine 2 saka chero ndikataura 2 ka iye anongozokwanisa kungotaura answer 1. But vamasava vakuudzira chamwari vamasava vatokuudzira. But I think you are just afraid of snakes. The same thing. Amasava utaura yangu answer yangu. Ameno kuti ndaona kwazvera pachero apapa. Kasi yakanzi friends and height. Yes, friends. Deception. And height. There it is. By that corner. Friends, they deceive. Yes, friends and they do what? height. They do what? Deception. Maiwebowa kutsukira kwaive kune nhango dzacho maiwebowa admire anotya mvura dzakadzika deep waters
Saka Shero watadza. Okay, it's fine. No Right, problem. number 32. 33. 33. Ndavana macoins mangani apa? Scoreboard. 2. Favorite pizza. 2. 32. Question. 32 or 33? No, 32. Name of my favorite pizza. Ndikuda kutarisa. All right, name of my favorite pizza. Ndini ndiri panyanga. Batsirwai. Vaitire keke kamushoding tunes kana kuvapa mbambera. Name of my favorite pizza, Shero? I think anopara Hawaiian. Biratone answer yako anofarira. Guys, kune chocolate inonzi 1 million. Chocolate inonzi. Nipa chocolate papa pizza. Apas vakuita mix up here apa. Ma-answer ne question. Question iri kuti chi? Ndozvandiri kuona kainini pana. Tiri pa number 33 here kumbi tiri pa number 33 handiti. Maenda pa number 33. Kana iri yepizza iziye kuti munhu ano prefer pineapple on pizza here or not. Haisiriyo? No, yakanzi name of my favorite pizza. Mire masawi paunza ma questions ndamachinjurudza ndikameka a sentence rekuti what's your favorite. Saka iye anga akasa 2 options vana machinjurudza. Usina kutaura handi ma questions apomba. But ndakupere ma questions acho. Sorry. Alright, ndo pana chingoda hangu clarity cheta. Nazo vati yanga yaitwa restructure. Noita restructure. Right. Saka ndiana ari kuanswer. The problem now is pama questions avanenge waita restructure answer inenge yasubmitwa inenge ichitori different from question yawazo edit. Saka I think togona ijamba because I didn't submit the correct answer for that one. All right. And toenda pa number 34 handiti ka. Number of siblings. Admire number of siblings. Ane 4 brothers. Number of siblings, 4 brothers. That's what you are saying. Yes. In Banapandine 5. Shero 36. All right. And I'm really 6 here. Admire ndiani wauri kukanganwa. Iyeye wauri kukanganwa iyeye. Gara waziva. Ndoziva notion washi nekadiki ndozandati 4 brothers. All right. Sorry. There's a silent one. But that's a No, ari panonzi mukudzei handimboenye mutaura zvangu asi ari panonzi mukudzei akanyarara ari panonzi mukudzei form 4. All right. That Shero, the same question goes to you. Admires. Oh, mira. Yo, vari ku South Africa, ari ku Zimbabwe, ari ku Harare. Maybe ndikoti 4. Kumbi 5. 5 handinazoziva kuti achikwadi handinazovaziva nomba kwavo. Ndoziva vanombopota vachiya pachanel ndo vandinazoziva. Vanhu munoda kuti muziva vanogona kunge varipo vese pachanel. Ningirini admire. Vanhu munoda kuti muzivane kuitira remangwana. Hanza ne 5 my sisters. Isister yako inonzi progressive mazani. Ndogotwera mai vangu iro. Oh really? Ndasingamuzive. Nice to meet you, auntie.
Right. Asi vari comment section vanowanza kungoona vakastika zvavo. Right. vari kumira newe Shero, ma what do you think? Can we do all of them or we can do some? Then Tombopo Mashemarian's chance yekumbopinda vambotaura. What do you think? ngatipedzei vanozobvira vekupedzera ngatipedzei chese towana mazaudza pedzai All right. Or else ngatitongoti tipushe mibvunzo yacho kusvika pa40 apa but then tichingomaka mapoints. rega tipedze handei handei ndirakazvimirira Pane pawakamira pauri kuda kudzanya handitika. yes Toti skydiving or bungee jumping. what's bungee? What is bungee? Yekuti unosungwa makumbo yaya wojumpa pabridge, maybe you go more than 200 meters down. Kana kuti skydiving woenda so many feet up the sky. Skydiving unenge uchibva muchidewo iwe wakambotwa mudhete unoda kuenda kunodonha kudayo saka bungee yemubva mutege ndo sky. I think bungee. I think bungee. All right. I think bungee jumping. Admire anoda skydiving 0. What? Ingonipa 1 minute, guys. But Shero mira 1 minute. Shero ari kunditumira zvinhu ndiri kuvaviwa guys. Shero. Unozaka, I feel so bad. Unozaka ndikuita kunge ndauya kusokuriga panapa patika. Hazvisiri zvofunge. Undiregerero. Ipi yachoni? Number 35 handisi kuiona answer yako. Tofunga I skipped it. I skipped it. I'll come back kwa hili. No, but ngapindura any answer ya Shero ndikuisiya. Answer ya Shero ndikuisiva. Nothing. Admire pindura. Patu izvo. Shero hana chaangamboita ipapo. Ndosina kupindura because answer yako yese ndiri kumaziva zvangu. Ndinawo apa pascreen ndatumira. No, ndinenge ndanga ndaita swap, right? Takwenda pa number 36 ndizvo. Right, thank you. Yeah, ta on track now. Shero ndiwo uri kujump uri kuya handiti. Winter or summer? Summer. Winter. Winter. Admire. Shero anoda summer. 1 point, yeah? 1 point. Summer. 37. Okay. 37. What's my hobby? Admire. Shero anomboona mamuvi. I think Admire anofara hiking. Ndo zvakataura pamujeto. Kumbi. Admire traveling and touring. Mupei point Shero. Hiking is inclusive. Admire what did you answer yako? About hapana pandini yakanzi talking and sleeping.
Number 38. What is the name of my favorite body cream? Ndindi kutaura ka. Yes. I think mafesi vazhinji vanoda Nivea saka ndomisa kuNivea. Watadza anoda triple glycerin cream. Yuwi zviye ndizvizinyi. Kumbi, I mean in green admire. Yapapo ndo pari trick yapo zvinhu zvashero. Maybe cocoa butter, I think. Amen. Aiwa, ungatataura tichidaro Johnson and Johnson. Cocoa butter ndito kuti kana kuiona kana pedo neni. Right. Number 39. Number 39. Favorite Zim drama series. Kumbi, I admire. Shero anoda Shero ndokumasvingo. Shema anoda Varazi. Shema anoda wadiwa wepamoyo. Shero the same question. Shero the same question to you. Admire about admire. Admire ndifunga kuti itype inoda zvavana vadiwa pamoyo. Dai pane mai mwana anopfeka zvakaita kunge nembe veve drama rachinja rikamwa toronzi chi. But I think ndokwaari ikoko. Ndipo tu futi umwe option yepamwe madrama akaita kunge iwayo anopfeka zvakaita kunge nembe kind of zviri traditional. Pane tiri parwendo ndio ari kureva. Hapana need. Anofanira gringo kana parafini. Watadza. Wagona chero hapo. Wagona but apo pasonzi favorite apa. Even vana wadiwa pamoyo, one of the pioneers wakafollow that series. But apo panoti favorite havazosvike zvavo. Wakungonakisa zvako. Wakungonakisa kwasi mwoyo uri kufara. Right. Tapa number 40. Ingatatozofamba one. Best ever Zim musician. Shero. Ndindi kwanza. Yeah. Saka ndakuti Wingidi. Kumbi tipe answer. The late Dr. Oliver Mtukudzi. All right. Admire. You are answering. Ndomdzorera kwake kuna ja pressure. Mr. Pressure man. Yes. Yes, 1 point. 1 Kumbi point. 1 point. Okay. Kwasi siri matu here amasawe imi munenge mumakurinda futi. Baba ndu izvezvi zvamunhu 1 vari kuminimiza gate mofa. Ndikuzoona hangu ndakanyarara. Pane number 41. Second most used application on my right. This question I got it somewhere. Kumbi ndibatsiro question iyoyo. Ndabokupa question iyoyo. Second most used application on my phone, and then yeah. Most used. Yeah. Second most, I think the most used na Shero YouTube. The second inenge ave Facebook.
ndekupi ndekunoku handikuziya Kuti kuru. No, actually, what I think about this question is like the most used. mezi kubva kupi metro instance mene ndichagwe mezi kubva kupi hakusadmaya ndekwangu ndekwakumbi admire taura tinzi I think the most used WhatsApp, second most inenge yatove YouTube. Yeah. asi zvawataura pekutanga ndizvo zvawataura pekutanga Ndachinja ka haisati handisandamakwa kuti ndagona kana ndatanga. Alright. Medzosere Mofu ndachinja answer yangu yandanga ndataura. That is the most used should be WhatsApp, then second inenge yava YouTube. apa futi paitwa era pashero taura tinzi handina kuwana answer apa mushuwa ndangowana ari maquestions ese kumbi hana here kumbi dzoka apa sha kumbi atoita blank kumbi imbobuda udzoke futi right ndaisa answer yangu manje kumbi wacho ndozonyora sei tapa namba 40 41 kumbi dzoka futi And 40 yapera basi. Oh, ngatopinda nelaptop. Number 41, WhatsApp. WhatsApp, all right. Thank you. Saka toramba tichienda hedu kumbi kana ari maanswers zvinoita zviite because ndinoda kuti ndikubiridzira manje apa ndambobiridzira. All right. Saka tenda setomumirira here. Chimboisa linki vamwe vachimbofanira kupinda chakamirira. Yes, that's better. Right. So tapa number 41 handiti. Atakwenda pa number 42. All right. Ndaisa linki panoda kupinda guys. Anongondikandira chibregedia ndo panongokudonhedza ndine wiponi chacho kuno ndine wiponi ukangonditaurira ndinongokudonhedza ndinokudonhedza jejeje ndinokudonhedza. Oh my God! Lincoln, I'll sing for you first. Let me sing for you. Lincoln has who on a video. My Lincoln, my everything. My Lincoln, my everything. Say Lincoln. David. Anything to say? 1 second. Druguspakwa. Offside, remove. Druguspakwa. Comments reserved. Achazouya zvao. Mascara seva masavi. Ndengilingo wasera se buru wangu. Ndikuona muri kubata basa zvazvino. Zvazvino. Tinotenda kana chikero usina kuya kusukoti bonyongera zvinhu chete tinotenda. Kana nhasi ndauya nesimende nematraweni nezvidhina ndavazovaka. Thank you. Thank you. Thank you. We salute. Ndemukoma admire. Zviri sei brother Lincoln? Pana ndikuona haya muri kupindura muri kumira-mira. Chakalide.
handingachepe zvauda vake vachiverenga ndinomboita chikanganwa comment section iri kubvira moto. vari kuti hanzi amasawo vari kuningirira, hanzi amasawo vari kuriga. Yanga itori bhoo mamakaironga zvakanaka, chirongoti vamwe vazokanganwa kuvhura inbox. Handiti wanyatsozvionawo. Icho kwadi, in matters of destiny everyone is a suspect. Saka unofanira kutrusta uchisiya gap redisappointment kuitira kuti usazowira kunana depression. Yes. Haya, muri kubata basa. Tatofamba shero kumbi ngadzokeka. Tichitenda akanzi ari kubaka foni yake yanga yadzima. Tichitenda na mai Masawi vari kumiramira, vari kukufidhai, hatiri kuona vari kubata basa. Waona zibura rana ndichidya here zibura? Ndariona. Rinodzipa riya, hanzi rinodzipa. But hamuna kudzipwa wani, kozi rauya nerudo wani. Akimutivi. Pakaipa. Hello. Hello, how are you? How are you? We are good. All right, Mirandone. Zimbabwe. Kumbi. Oh, that's why we got 3 hands. What was that? We got over here, Babu. Very dangerous. Very dangerous. Anditi unoona kuti ndiono chamasawo ndasovati vabve ipapapa vakangoita chinamira. Kumbe kufunza ndapinda wapinda kumbi visa miti waita. Thank you. Ndimbofanoisa angu budhimatso zvise amene kuti kumbi ari kutsvagei ana kumboseta masevenzi. Yewe makadiwa Masawi. Makadiwa wakuru wangu. Ndiri nani? Ndakunzwika. Hello, admire. Mire budhimatso. Mushe. Kumbi. Right, taura henyu budhimatso. Masawi pane pamariga shero. Ndamuriga papi ndinogona kungogadziridza nekuti ndine nyanga dzacho. Iba shero puwa mamaka ako. Pamota padzishevrolet nenhingiriki. Kune chevrolet save yaitanga na S totanga na C. Saka atingati no, ipapoka. Ndatozviona because inini ani kumonzwa ndatonyazotaura ndikati SUV. Kureva kuti ndakunyazojustify kuti zvive nedifference. Mashuroko mota yake safe admire atadza. I'm not against kuti mupe shero mapoints or anything, but shero kuita toda kupaanza kwayo. Shero chiri kuziva nyaya yeSUV but atirana kutsvaga papa. I think shero zviziva kuti kubatsirana nekutsvaga SUV. Not easy. You know. All right, but mapoinzi tinomudzora zvechokwadi Chevrolet nei zvakasiyana, zvinhu tu zvakasiyana. nekure pamota ndo panopota pachiitika confusion kuna shero kuti anzwisise the difference between make nemodel. Iye anoda mota rudzi rwemota nemeki yakasiyana.
Haiwa akasi chero mungozviona kuti handisiri ndiri kunyanya kuriga stereki. But imwe yacho yanga yakarigwa both sides. Imwe yacho yanga yakarigwa both sides kungoti mumwewo zvake aita usimburo kuverenga. Mumwe ingazvigomira ndikudzei kuti matso vanhu ava vandizviga nekundisitoka kumbi kundifonderana ndisitopo nemaaudio pamusoro nemameseji variga zvishoma kuna uyu varapa vakatsikirira inini kuti vasawi vandizviga because manyasa kuronga mukati chipuregedhiya kwakutanga kumbi kundifonera inini just before leni kumbi kundisendera maaudio kumbi kundisendera mameseji kumbi kundisitoka maitawo the same thing here nekuna admire. Unoziva kuti chiregedha ndikutaure pane paatonditi chero uyu ari kufona uyu ndobva ndabva ndatotiza waona adimaya ndamutsvaga anga akarara ndaandichaita sevakomana uyu maitomufonera kusvika zvaita meiteso kumbiri kuhwere ndakarara chero ukafona 20 times inenge iri pasilent unongoneti okay. Asaka paribo but asi kana yanga ichingokwesion one yanga yakarigwa both sides but atingati kuriga mamax anga akapuwa both sides. Hazina hazvo maka inotambika cheka mutambo chakatanga ndo chakachenjedza. Wakuda kundivharira kunze here Shema? Hakana ndatoziva matenda kutiza kutotanga washambedzi never trust kumbi. Chiregedza kudaro kani chiregedza kudaro tiri vako kupidzoka futi. Alright, ndidonhe dzako pamwe arikutadza kupinda. Zvakaoma nhasi zvozvo zvinoda kuti bvubvubvu pano apa one kochitaura kuti handitaura nemunhu kuseri iye saka zvekuseri zviya zvaakubuda zvataa tisingazivi. Asi iwo chero dei wamira watanga wanzwa zvaachida kutaurwa wakumhanya kuti regai ndireurure. Ndandichisvoda expose but that no let me just play a koti but then mumtarisa so kupibhatasa pasi kudai so but anyway inoitika tadzidza nhasi I will never nyange ndikanoziva munhu kuti ndoti aiwa gumbira kumashops noonyana ikoko. Haiwa udaro changa chingori chidzidzo chete chatatipanana hazvireve kuti munhu wese ndo zvaari. No, andinakudona ina ndakudona guys ndiripo. Wakunyepera kumbi wadonha kare kare iyo kumbi. No, ndiripo Picture yako iri kuruka weird sei wakuluka ngori mugomba waunokutongoiswa mubhodhoro kudaro. Achiti ukutumira zvinhu zvako foni yangu yadzima iri pa 99% kuenda pa0. No, let's continue so that because iri pa0 so ndangoitira kuti ndisave battery so even if my camera is off but I think camera inotora moto wakawanda that's why ndokudaro. Takutopedza. So apa 42 handiti. Tazoti 42 chianza because yanga abuda akakumbisa kumbi kutaura off camera. Handiti? Ndiripo 41 ndiakapuwa mapoints. Admire anga atadza kuti unoshandisa application ipi because chero dai pasina answer I still remember uchitaura kuti your second most used application yako iWhatsApp. Kusaka mapoints goes to Shero. All right. Vanopiwa point hey. You remember pipe uchitaura ndichikutaura kuti chi ndichikutaura kuti zoni iwewe handisi kuona ndiri answer yako ukazonditaura ukazotora ko ndiri kwanga kudongwa kuriga here Shero. But when ndataura ndasataura kenyi. Ndataura ka. Saka ndikubvunza point yamakumupa ndei. Alright, kitaura kwacho. Adiningekazani Admire, I think second use the application it should be YouTube.
Mira nditarise answer yake. Second most used application Facebook. 0. All right. Twende pa number 42. Are we still together? Yes. Who is answering for? Shero. Right. A favorite Zim dance group. Uyo. Admire. Yeah. Obvious and popular kuzim. Ndozvokutamba vanhu vena iyasa. Wow, agona 2. Kumi ndo wakutaura nhamba yemapoints futi. Ini ndikagona anonzi 1 namasawa. Hakuna competition yakadaro. Saka Masawi tudze emapoints. Is that true? Aiwa iwo kandikuchanza unokuboka tu wako kana wagonawo. Vanombonzi apa paneswa 1 point apaneswa 2 zvezvakamira sei. Zviri kwanini kuti ndikuona kuti kwese ninenge yakaoma sei. Unobata sezvamaita pane 5 marks yaya kuti this person award 5 marks toziva kuti iyi tiri kuanza ichipiwa mamarks akati because ikazongouya pataurwa answer. Alright, chimbo answer next question taakubva tazinya zeta zvamuri kuda. Answer question. Ma-questions aya ma-answers ashero azouya asi wamamuchingoti hapana ma-answers ake da. Aiwa apo manje panga pangoita kaglitch apo manje. Ini ndiri kumaziva ma-answer yake. I think Shero anoda futi yes. Tiri pa number 42 handiti. Emergency group. Right, inini panapa ndapiwa yakanzi John Cole dancers and Ja Praiser dancers. Oh, but John Cole Bongozwati is just a choreographer akazvinerera ega. Anenge achingoenda. Inini vanhu vanotamba navo vanofamba navo vaende. Anyway, ngaita dzande. Thank you. That's being a gentleman now. That's being a gentleman because aukakavadzana nemunhu kazuka win. Andembe but techitarisa vana mukomba vana iyasa ndo ma dance groups. All right. But andembe. Agona. John Kwame. Wagona ini ndaitazi. Iwo wagona wataura iyasa. Twenda pa number 43. Don't be emotional, you guys. Makuda kutanga kuti emotional. No, all good. Right, number 43. Anditi. Ndizo zvere. How many marks satapingira? Ndiana kutanga kuansa. Dini. How many points? 2 for each. All right. Do I believe in giving money to beggars? Admire first. How many points munhu anenge agona? 2. No. 2 pamunhu anenge agona. Right. Yes, panapa it's a no. 2 points for Admire. Shero? Admire is a no. Not always, only exceptional cases. I don't know what this is supposed to mean. So not always. It looks like it's a no initially. Agona Shero. Mupe ma points akakwana. Thank you. Number 40, Japa, number 44. How much do I believe in stars of the zodiac? Shero? 2 points as well. Yeah. 2 points, okay. Admire, I think I'm a believer. More than 50%. All right. For that.
Admire what I don't even bother myself. Admire, it's your turn. I think Shiro anaga na operation nazo less than 50%. Panapa pakanzi 0% kusaka handizivi manje kuti kana yanzi less than 50% toita sei Zero napa. is less than 50. Zero is less than 50. Saka 2 marks agona admire shera nyaso tadza zvamwari chaizvo chaizvo. All right. 45. Hey. Could I date someone who does drugs? And he admire. 1 point for each. No. It's a no for Shiro. Yes. 1 point for admire. Yes. Agona admire. Agona Shiro for admire. 1 point for each, yeah. Number 47. You assume over like it. How many points? 2 points. That's good. One app. I don't want to flick yes, but I don't want to flick yes. Tuni mi Masawi. Yes. Oh yes, okay. Yeah. So Hans, do I own the Zimbabwean flag? It's you, Shiro. No. All right. Admire. I mean, No. Kumbi, people answer. Agona 2 points. Admire. No. Why? Why Mama Sam? Why? All right. Asati apindura kuti why anditika. Agona hake question yake. Ngachipindura kuti why. I think just like myself, in ndotoida of flag yacho. But mawaniro acho ne dzinenge dzakamboita mutauro dzikanza dzichangotengesu zvikuda. Not kuti ndova political but ndozvo zvakangoitika saka ndinotoida ndikatoiwana ndotoida. Deny. Next question. Apa ndajamba apa mundiregerere. Toda kuenda pa number 46. Have I ever been arrested? It's an obvious. And they don't. Admire. No. My answer is no. Shera gona 2 points. Mira kumbi panapa ndine question yakanzi answer yakanzi hafu arrested and zote zvinoreve izvo zvezvo. Kusungwa. Admire that. Akuna zvakadero. Hafu arrested. Kumbi urikuzotaura woite mapoints sei iwo anga achimbotaura namasa. Ndopanongori question yangu kuti kumbi anobva ati yes wagona chero 2 points. Right. Number 48. No, usonzwisa kumba kutonditsikirira because ari kuti arrested is arrested. Answer ndinini ndikudzi wakatosungwa usatomboexplaina. Ndozvita kumbi. Inzwa shero point yangu. Izvo zvezvo azozvitaura after iwe wagona wabva watopiwa 2 points kuti agona shero 2 points. Ari kugadzira kaninya pachapera munhingirini uyu akumana kuseri kunenge kusina kumira zvakanaka wakwakumana. Mind you, kumbi ndiye ane scoreboard anenge achiziva zvinenge zvichiitika probably ari kutobalanzisa equation dzake because taakuma dying minutes ka. Right number. These men who they are arrested ndekuti ndakambosamoniwa nemapurisa ndikaita story one time yachoni handina hangu kuzosungwa kunzi kichi asi ndakasamoniwa. Saka amasawe munoti chini nyee munhu akasungwa kana kuti haana? Akasungwa. Someone. Saka mapoints mangani? Hapana.
Right. Number 48. 48. Would I date someone who served a considerable time in prison? No. No. Tipo answer kumbi. Yekuti chi? Number Number- tiripa number 48. No. No, saka agona 2 points. Admire. Would you date someone who has served considerable time in prison? Nah, for sure it's a no. All right, 2 points. For each, ne? For each. Yeah. Number 49. How likely am I to consider physical appearance when choosing a partner? Yes. More than 50%. Majority. My decision not to influence on you. Physique. Pana paka chirandu chinoda kuti tive green. Pana paka most likely 100%. Most likely. Can I answer most likely we are saying yes, and it. It is. So 2 points for admire. Cheryl? Yes. I have to consider. So make sure. How likely am I to consider physical appearance when choosing a partner? More than 50%. Ndeshamwaris. Wagona. All right. Our last question for the day. And we just hope kuti mesa hapana abatira tavane good time. Tochingopedza question yedu iyi tozoona kuti toita sei pamberi. Do I go clubbing? How many points? 1 each, because it's obvious. Sharon, they are open. Yes. Explain, do I go clubbing? Go in our club. Kuno club, Ashamani. Kuno club. Self-explanatory. Guys, vanhu kuti admire ari kurigwa ndiani ari kuti admire ari kurigwa guys. All right, yeah. I don't final question. Yeah. Nikini you like the club not yes, yes because they depend every day what you want in a moon, but when what yes. All right. Admire, I mean Kumbi. Yes, Agon. Admire take boss no question. Mira kati mbozwa pamwe anoti mira asati apindura ka question yake. Admire. I know she's most likely to go. Yes. 1 point each. Ndezva Mwari. Wachienda kuclub asi uchiita ute zvimwe ndoro. Club ndakagara ndichienda nemafriends angu. Ndani mafriends aita zvekumwa doro. So Kumbi calculator shamwari tiziye kuti admire awina nemapoints mangani zviri hazvo pachena. No, I don't need to calculate. It was adding automatically, and she takes it cumulative. So I have the results. Thank you. Ndirakutoona
Muruda Yeah. graph. Ndakuona ndingarega kuda kuona kuti ndaryiwa sei. All right. Mirandi, if it's a graph. Because most of my friends they drink. Taigona kuonera bhora kubhawa kuavoida maclash padeni because pano kunomboita maclash emaremote ka. Saka munenge musingadi kunetsana nevanhu plus noise rinenge richida kurova kuti beer richiona bhora saka taitoenda kuclub. Kunoku sometimes ndinotoenda kuclub kutandarana kule nana mudhara most weekends. Chandinenge ndinangoni chete kana environment yacho ikasitanga kuita masigarettes andotombodisappear. Hanzi koiwe shere. Saka totinasa kuwera zvibregedia zvekutonditsundura. Tari tinopindura zvangu, don't worry. I pindura. I'm a strong girl. I die and wake up. Actually, club ndinotokuinda asi it depends with my mood. Kuti ndikunzwa here kuda kuinda. Ndaimbotokufarira zvekutoinda kana almost every Friday, but as time goes on, zvakatanga kundibuda because ndandazviona kuti club kwacho ndakuona saka ndina basa nako. Mama sawo kusha mangaika. Ichi ndio chibrigadia manje chawazodikandira manje. Haudero chamwari. Haudero. But shero haudero cha. Kasha mangai zvechokweza dawo pamberi pekira mira kuzi. Right. Taura hapo zvekuclub. Ndati kuclub ndinoinda. Vanhu vatoita kundiroverera pekira. Guess it was my question kuna admire. I was just curious. Saka Let's ignore it then. Ndinotokuinda and but kuno uku no hakuna maclub acho but kana ndikaenda kuBangkok kana ndine mari ndinoenda kunofarira kunotamba ndichuku chandirimo. It depends but normally ndofarira kuenda ndine mukomana wangu. Thank you. That's a lovely answer. Kumbi poka results. Tinoda kukutendai takamirira the Certified Statistical Association yeShema TV. Tinoda kukutendai nekugara kwamaita kubva nguva dza 8:05 kusvika pane nguva dzino dza 18 minutes past 11. Maresults amamakamirira averifiwa akaongororwa akatariswa tikaona kuti it was a tight race. But there had to be one winner and angachisiyana pamasegment akasiyana. Saka mavotes aya kai nekuda kwezvikonzero zvakasiyana ndichakwanise kumaverenga mukati mezuva ranhasi. Ndakutozouya nawo mangwana. Thank you. Thank you, Kumbi. Right, Shema. Shema, do you want to add people or talk closer? Kukumba ngangotiratidza uyu ini maybe Kumbi chingotiratidza ka uyu. All right. Nabasa nazvo. Sister Sharon, totanga nealusa. Alusa aita kamera utione tega. Tiratidze tione tega. Akona ndega. That's not how to do 42. All right. Yeah. Admire 48. Okay. Saka tine urombo musikana warusa. Can I comment on it? Yes. Thank you. Inini pana pandanga ndaita zvangu ka certificate kangu kanda ndaitawo. I don't know kuti kanooneka mushe here. But ndangonyorawo according kusenza kwatati chiita. Ndanyorawo ndikangoti wonderful answers. You deserve another Mudeto. But this time
it is going to be in Zimbabwe. Right. Ndaisa Shema, this is your first. Ameno kana mukaona musha. Shero. That Shero red represents the best color that suits you. Ku trousers kundaangida kuisa blue, but ndazongoona kuti ndingazokukanganisa ndikaboda kusiya white, but ndazongoona kuti ndege ndiise zvangu green. Saka this is your certificate, Shema. Ndibvise apa. Isai padhuze. My results are look like certificate. They would have a manual. They would have a manual. Wonderful. But it's a great machine. Most of 2 minute pictures. So when I'm doing it, wonderful. You deserve another date, but this time has to be in Zimbabwe. Get to know what are it. Right. Thank you. Then we've got, I don't know, that would be a winner, for admire. Chirandu, you tried your best. Unfortunately, women are not always convinced by the word of mouth. Instead, they are mostly convinced by your deeds. So what am I saying? Rora ngari chienda. Tinenge takunyanya kutambira panhingirini. Takunyanya kutambira pa social media. So, admire. This is you. Shero. This is admire. Nice shirt and a nice jean. Saka, these are your certificates. Saka, in conclusion, what am I saying? I'm just saying Rome wasn't built in a day. We enjoyed your time. But it will take time to know each other if you put your effort into it. Saka, we just want to say thank you very much for having us on your show today. Yes. Yes. And Shero, from your brother, Mr. Benson Masawi. Whatever happened today, don't take it personal. I wanted to give you a lesson. It was meant. It's just that it was unfortunate that Admire but I'm sure if Admire had done the same thing, it was going to be a very, very wonderful thing. But anenga akufamba mu director kuna Masawi anenga akufamba kubvira kumadzitete kumadzikwasha kumachemarian problem. Zvandakuita vaMasawi mangwana pachaita live chamboita ka review mbichana kadiki diki. So again ku release it because I think pamwe magara mamunzwa kamusana unoita sei kugara 3 hours. Zviri kunakidza Shema, zviri kunakidza daika tobhodhonza dzimwe 2 hours, zviri kunakidza Shema. Zviri kunakidza. Mamuchekera, mamuchisha mangai. Aiwa, unoona kuti zvinenge zvakuitika. Because I still have to know you as people handitika. Saka pamwe pachona handizoziva kuti ndatsika madomasi here, ndapinda munda wezviye here kudaro ona.
saka zvinenge zvakuti akanenge kato on me, but otherwise we are very fine. Yes, don't worry about Lekera. I think it's good kuti ndinangu ndashaviswa ndirini nekuti ndinongozoti abo mangwana tosangana futi ndokushavisa. Don't worry. No, thanks very much for having us. It's okay. Anditika. Chinodza zvakuva Masawi totaura mangwana. Mangwana ndokupa link. Anditika. But don't even worry Masawi. Zvaita zvastori right, saka don't worry about zvaitika panapa. Thanks very much. I appreciate. Thank you very much. Just one word, Mr. Mwanda. Yes. Maita kuti madilute entertainment. Pazvinhu zvese, whatever. Panga pachinzi mariga, I think vanhu vanga vachidaro it was all out of fun. Yes. Musabatikana nazvo tiri kutamba because hapana kana awina mari kana kuti ane chatora kuenda nacho, saka tese ndofunga tachingota mukufara. So munotendwa zvakanyanyisa quiz master. Anofunga tofa autozombogrilana zvakasimba naShero pamakwiza. Atombodi challenge behind the scenes. Tindoda kutombopinza busy. Saka ndafara kuti at least ndatanga ndakalead. Saka maonero andaita inini. You need to pachine kamufambo kekuda kuti tinyatsoziva kuti takanyatsomira papi. But like I said, Rome wasn't built in a day. Ndakudzoka kumaparables aya andinogara ndichitaura Shero. Varikuda spreadsheet rema. And before I go, Kumbi. Mukoma. Thank you very much for being a good guy, and I'm sure Shero really appreciates you because you do a lot on this channel. It's not easy kuti commit your time now and again. Saka, we really appreciate you and all the Shemarians. Pasina Ivo, it won't be funny. Pasina Ivo kuseka kwesa kubude kusaka. We just want to appreciate them as well because ndo vaneta kuti zviendeke. Kusaka Shemarians, keep on supporting. She is our girl. Yes, pano ne papa anogweta zvinondigowa na Lincoln, but she is our girl. Let's keep on supporting her. Thank you very much. Shero, chinidonedza ndinozopesera ndataura chimwe chibrigadier. Oh no, very good night. Come Masawi, bye. Good night. Goodbye, everyone. Thank you. Thank you very much. All right. You Kumbi urkupi? Kumbi selani? Last words uvobaya. Ndoda kungotenda Mwari nenguva yavatipa taungana semhuri tingoto zvaramba hazvo zvichingodaro zvinooneka. No, fesi yangu foni yangu haisisina moto saka ndiri kumbo uri kundoona. Yes. So no, ndiri kungoti hano that was a very nice game. I loved it. Thank you so much, Shemarians, for coming. Sister wangu wazomuka vabva vatongo ndarota uchindishedza but anenge angachita madzikirira but it's okay. But it's okay ndakuenda so tozotaura hedu kuinbox iwo uri wangu gara paparambo apa. Takuda kuya live futi. Okay. Usandifonera kusika ndakufonera. Yeah, no, that's fine. I'm not worried. varikuda results in case pane vasina kugutsikana ndinawo spreadsheet munouya Facebook kwangu ndokupai email
ndinaro spreadsheet results in case you want to verify the authenticity yemaresult veracity. Ndinokupai results achona, so munondipa iro dzichi munondipa ndokupai email even percentage correct results nechichi ndinokupai results. Tichatomaisa public domain so that everyone can access and analyze. Zvichingofamba zvakanaka, Mwari achititira zvakanaka. Tinotenda maita zvenyu naShemarians. You can't do that. What do you email vanoda spreadsheet kumbimadziwa@gmail.com. mongoti mukoma kumbi tokumbira spreadsheet tianalyze tokupai sezvazviri. Ndapedza. Ndini wenyu anodiwa. Bye bye. Good night. Love you Shero. Munodiwa Tsana. Muri kudiwa muri. Bye bye. All right. Chipo. Congrats. By the way, that's not what is a congratulations. Wow, winner. Well done. Nyango zvangu ndakabiridzira ndanga ndanyengerwa nemweya Satan asi akungozvipenda izvozvi in front of you sandabva panapa ndadipenda ndichazviite futi zvokunyengerwa nemweya akaipa kuti ninge ndichase ndichibiridzira But anyway, the competition was stiff. I really appreciate your efforts. Ndatombodikitira kakuti game rinowinika wozwa kwachitongofamba chacha. Ndandiziva kuti pandangozvireshera ndepekuti ndabvuma kunyengereka, but in fact ndatozonyezonogona kutozonyengereka. I think even in future ndikazongokurevera nhema ndanyengerwa mufuture chaiwo saka ndadzidza. Big lesson. I see a good character because mawira kusvika kwawazoita paanswer watenderera shi aiwa unoziva demo rako anonzi chindaza rero chimwaza ndaigona kuzochinja mwoyo wangu ndonema iye but ndati kana kumbe angatideceiva. But anyway, I think bongo uchitenderera uchitsvaga answer uchiti something to do with engineering. Natoti unogona kutokurumidza kunonhongana namasiwa considering his background neengineering chichichi. Ndandifunga zveuyu zvemadata and bundles. Wachingofunga Econet chine madata bundles. I don't even know kuti he's an engineer. Ndo zvake chaizvo ndokwakatotanga. Pane mwana anonzi Chimwaza kana Chindaza anonzi Zimbani munhu yega kuti hamenoshingiri saka ndiona chamuchiwanza iye ndiona chifunga zita rechirembo kuuya. But anyway, thank you and thank you nemasisters ako anga achimira zisingamboita team iyo inangu ndinenge ndiri teamless nanamagaya shinga creation vanenge varimo vachindiyekera wachindikurudzira. Anozoziva kuti sivaipika hove zuro sister Eunice vangu vari team mani muzivana nhasi ndaka ndichigiririwo panapa. I don't know, but I feel like maybe mchembero wangu wanyora wane kuti muroora mumaoko onyora ngoi watomboipina vatombotanga kutomboti dai wanga wakundika vatanga kukandira inini kuti dai wanga watadza apa ameno ndanyarira mumaoko kana waona yakanzi Evelyn Mazani. Yeah, that's my mom. Nini mumaoko wachona iwe ndichireva nhema ndichireva nevanhu nhema pamberi pano kuti chibwera zvenhema ndatombokupa hindu wani kuti nhasi inenge iri full house.
unozondipa Mashoti episa unotorara ndikati kana vanoda kungozoya titandare yamugona chiita quiz. Ndobva vatomuri alright tiri kuuya. Saka ndafunga kuti pamwe vangodaira mudenga but ndatofarawo kuti vauya kuzotsigira vanhu. Apo ndinokuta rufu handichakutemu but anyway hazvindidzosesure zvangu rimwe game richauya zvaro but this time ndangwara this time I never see this thing this time blessed be your name right. But anyway gandichibva ndatochinama mumaoko mina mbari mazita anzi paida moyo mazani ndizvo progress nevamwe vangu vakasiyana-siyana kwada mazani. Thank you so much for watching muchitisapota muriko kumateresi namwe zvangu ndazombobiridzira hakusi kusvodeko kugezi sorry zvenyu vanokona mazani ndakachibirira mwana sorry I'm so sorry ndabiridzira uyu ndarongana vendikutestify vendibvanaida handizokwanisa kupfugama but ndingotika sori zvenyu umwene sori zvenyu vane vatete vese sori zvenyu vana sekuru vese sori zvenyu vana mbuya vese sori zvenyu nevazukuru even bhuku rangu ratotona ndichikumbira apology I am so sorry kuti ndazobiridzira pa5 points paita I'm so sorry zvinongoiti handimbozviti futi handitombozviti futi zvekutongoda kubiridzira zvinhu zvakaita sezvozvo muchindiona pamwe makandisa patv ndinowanza kuzondira zvangu mufoni chitokotoko chifoni chacho asi ndinoona sekuti ndofunga papamanzwa kusvoda ndichisvodawo zvakare saka ndinoda kuti sodi futi nekusvoderana neni pamwe chete zvakwana iwe apa vachibonyora ngavanyorewo kuti chazvo ngavati uyowokomende yavo yes vanyora hanzi yes thank you yeah kuvangwa chanonzi progress vari kupingwa chimiramira zvisingamboiti vanonzi progress ndavateipi I will feel good no sister ini sichimboekerei chimbogara ikoko kumateresi usinautiudza kuti mamoko ngwachiona kazvikwati wadi kurora nhema ndaizosvoda after life kuti dai wakandiudza ndakangosiya hangu yes aposta progress anga achimiramira mina ndipinde progi zveiri kuramba zvekupinda naivo kuya kusitika sei why sei nhasi zvida kundisvodidza gezi ndinoda kundisvodidza ikundisvodidza sha yes irimboita chifriza no why mina tioni admire tibva tachipedza aripa yes oh my god thank you so much thank you wasvoda nangwahwina zvako but support yazoya kwandiri ndiri loser ndiri murigo but thank you so much imwe chiri kuramba kuwekera palaptop ikuramba yakastika hanzi chii thank you gezi zvaita sei zvenhaiwe muprogi wacho unoda kunditsikirira we una kuti utetimusapoto ndozosapotwa nani manje yako mweya usiwo upi futi umweya wecompetition wakakunda wada kutopinda competition yakawina kudhara 5 points sure. Well, anyway, thanks, admire. Anything, John,
Zabuda ziya shamwari. I can imagine kuti vanga vachindiona ndiri paikera. Anything chanoda taura. Pane yauya hanzi naMomsi. Vafarira kadhanzi kako kekucelebrate uwo. Hanzi mborova wino. Kureseka cho. Kapika cho ndike 5 points zedza. Mina ndigadzira. Ndichaguka zive here kanga kaita sei kadhenzi kacho. Nawa Mina ndisaka ndazvofota zvinhu pai. Ndichakuziva kuti kanga kaita sei. Kanga kaita sei chimondibatsirawo kana for the first time help me. Kaiga kanenge kanotongwa ka trademark kekwako unogona kukapamba. Ndiko ungatoziva kuti wazvifambisa sei. Kakaita sei ndike kuti iwe kuti yeso. Kana watosimuka ukatonyatso kurova kajai. Ndichaguka here. Zvozvodetsa ndinokuudzwa kuti pfungwa dzangu dzatoita izvozvi dzakatofuridza. Hanzi newo admire chimbosimuka uzungunuke for the first time. Chimbotambira ndambokona uchicelebrate kuti wandikunda. Surprise vachazonyatso kuona kana ndazosvika pazimu ndakunyatso. Ungokuti iwe. Ndakusimbisa tanga taura kuti kumuromo ayo hakusi kwedu ndekwekutanga. Maybe ulega please musazondoudza sei kuri kudhanzi chiro ndakati nditi. I'm not even sure. Kakaita sei kadhenzi kacho ndikandiite chepesed me ndiudzuwo ndokuziya. Kakaita sei. Unogona kuzoona video unozokapambuka palive man. Ndichakaziva kadhenzi but anyway. Thank you nekuda kuziya. Ndichikumbira regerero. Maito mwaizeke ndikuikira last words taura last words ndobva ndakudonedza. I think ndoda ngotenda mashemarians ese quiz master nambovatenda ndovatenda zvakare newe wacho competition yacho yanga iri zvanakidza zvanyatsoprova kuti panga pasina huori panga pasina zvakadhairitwa tanyatso kuuya kucompetition vese vanga vari supportive. Timu yekwamazani handikina zvandingambotaura munongovaonawo kuti vanonyatso kuti ane benzi nderake ndikangodzana chete unovaona varimo mucomment section vachipururudza havambondirasiwawo and ndozvandongokurudzirawo kuti tirambe tichingova one family vanhu tesewo tichingotsigirana kana nekwatinobva. That's pretty much it. Vakurara ndoti good night. Vari kuswera moswera mune zvakanaka dzamara tichizobatana futi. Words to me. Kwauri Mimi ndisifoni padhuze. ndisazive kuti live yemanheru ndinozoikunda here because mangwana kuseni ndinenge ndichinawo basa. Kana ndikakunda probably it will be just for nguva diki ndobva ndatisapi hangu tindowana kuzorora. But yeah. Talk to me. Iwe ndoda kungokuudza chete kuti don't feel bad. Dai watoramba kufurirwa dai pasina kutoita kaentertainment kacho dai tisina kutoona kana kadhansi kawarova because pamwe waingoita semangu maquestions awangoanza zviri bhobho waona wambomatambira kana wambotora gore kufunga waona. Saka yes waita kuti zviendeke. Thumbs up. Those were your words. Wachinditimbisa wazvo. Ndisingakanganwi kuna maibhule avamiramira chose vatombofungidzira kuti ndichakarara because vatombofona ndikatozovati aiwa ndavepo paprogram but ndachimbogadzira kuti kwakuchititonhore. Vakasimbisa vakamirira team Australia. Wakachena zvako nhasi. You were looking handsome and sharp and nice clothes.
Really? Thank you so much. Taseterwa pesi kaemablue pfekai blue kana red, saka tangoyawo tiri mublue, tiri munhu weblue. Ndofunga ndakambochitaura vanhu daida tongobvunzai macolors kana waichadza vanhu vaitokuuraya kuti ndatadza color ya was blue ndo yangu. So newe ndatofarirawo kuonawo wakapfeka that blue ingori bho pauri, so inoenderana newe zvakanyanya. Ndo zvananga ndakangomirira hangu kunzwa. Compliment. And ndafarira futi kuti hauna kurasisa stylist wako waona wemusoro zvavakakutipira nezuro ndo zvawangoya wakaita sekuvimbisa kwawakaita. Iri bhoti tichaisa kutaura mangwana hanzi nachina uyu progress mazana ataura ese abvunzwa paida, saka nikirikini ivo adhimaya reka ndikusiya hangu uzorore waita hako nekusacrifiza chakubata hanzi akapfeka shoti ndosaka hanzi wakapfeka kachikabudura ndosa waramba kusimuka. Ndiani anapfeka shoti manje nematonhorera kuri kuita simuka toni chero ndikasimuka muchatoona anapfeka shoti progress mazani comment yake ikavhara mira toni simuka toni anapfeka shoti guys. Hakuna shoti yakadai. Iri bho, but anyway hazvina kushata wandisvodedza shweshwe ndingakuimbira wovhoita bye admai wamuta. Good night, bye bye. Chidropa zvako. Alright. And what you wanna? 3 hours 36 minutes, guys. Guys, bye bye. Oh, guys. Sine comment section. Zvishwa comment section asatamboitenda. Next time patinoita zvimafunction tofanira kuremember kutenda comment section. Inomira guys. Amboita activity inotirira ndeipi yatichazoita. This time ndinenge kungwara nekumungwabvura mai angambora pese ndingoita kuti ngoluza from day 0 ndinongoluza nothing. I always lose. Right. And the last one. Right, and that one already. Right, guys, bye bye, guys. Good night.